Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mu matunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So kana kachinge karike kutanga kusvika pano pa Tichkach MTV tokumbira kuti musiwe masubscriber YouTube channel yenyu kuitira patinokupai dzimwe nyaya tinobatsirika. So right, nasi tine nyaya yatinayo yatoda kuti tibatsirane imimi nesusu tiri panapa. So nyaya iyi ini ndisati ndainzwa, ndina baba namai vandakagara navo pano watiri kuda kuti tinzwe nyaya yawo kuti yakamira sei, then kana tichinge tainzwa tese tinofanira kubuda nesolution, tofanira kubuda tine mhinduro kuti zvinhu zvedu tofanira kuzvigadzirisa sei. Nekuda kwekuti munoziva nyaya inoitika ndeyekuti mudzimba matakagara hanzi chakafukidza dzimba matenga, but wana tete wedu wemazuva ano tikati tibatsireiwo kugadzirisa nyaya dziri kuitika mudzimba. Wamwe wacho wanotora side, but isisu kana tichinge tauya nenyaya panapa hatina ava ndiwaziwi, handina side randiri uye imimi hamuna side ramuri, but munogadzirisa nyaya sezvairi. Saka iwo kuti wabatsirike takubatsirana imimi nesusu kuti tinge tichinzwa nyaya iri panapa. Regai nditange kuna baba makadii? Tinofara makadii? Ndofara hangu. Munonzani zita renyu mimi? Ini ndonzi Tarirai, zita rekubereka. Okay. Tarirai Tafirei. Alright, aiwa tinotenda. Kwatiri kuno kunonzi kuchi? Kugoromonzi. Alright, aiwa ndinotenda zvikuru. Mama makadii? Tinofara makadiwo. Ndofara hangu. Ndoda kuti mutisimudzei voice mbichana. Alright, ndinotenda. So baba ndichisvika panapa ndakanzwa mama wachindifonera wachiti achimbosvikayo kunoku tine nyaya yedu, pane kakusawirirana kari kuitika katungoda kuti mutibatsirewo. Amene kuti chokwadi? Ya, ichocho ndo chokwadi, sure. Saka zvikuitika ndezvokuti amai ndo vane nyaya yavo. Saka ini kuti ndiitaure ndingataure nepasipo mukachiendera amai vatange kutaurawo kupindura nyaya yacho. Okay, aiwa ndinotenda. Right, mama taita sezvamakataura kuti uyaiwo mumbondibatsirawo nyaya yangu. So ndakanzwa muchifona muchidimbo mungatitsanangudzire. So tisati tapinda munyaya yenyu munogona kumbotipa background kumashure. Mune vana vangani nababa? Tine vana vaviri. Mune wana 2. Alright, makatorana rini imi? 2021. 2020. March. Ndopa makatorana na baba. Alright, aiwa ndinotenda. Saka so muchidimbo munganditsanangudzirewo mama kuti zvakamira sei, chii chanetsa chamuri kutadza kuwirirana na baba? Ndingangoti kubvira kwese kumashure uku tatina issue na baba, asi issue yakazoya 2025. Vachiti iwo havana kuuya vachindudza ndiwo, asi nenyaya yekuti tinobatiranawo mafoni. Ndobva ndazobatawo foni yababa ndikuona ine message dzemunhu mukadzi ari kuSouth Africa. Munhu uyu ndikunzwa conversation yawo ine nyaya yemwana mukati. Okay. Ndobva ndabvunza baba pakutanga vakandirambira. Ndati saka regai ndimboenda zvangu kana vasiri kuda kutaura chokwadi, because handikwanise kurwisana nemunhu. Ndobva ndambodecide kuenda kupi? Makaenda kupi? Musha kumasvingo. Kusiya murume? Ndakamboenda Okay, makatoenda? Ndakatoenda. Okay. Ndobva vatera zve 1 week. Ndobva vatera ndobva vazotsanangura nyaya yosvikanzi ndine musikana wandakambofambidzana naye kumashure uku musati mavapo anzi 2017 ndo matauriro avanoita. Okay. Vafambidzana nemusikana uyu vanoti kune mwana ariko, anzi musikana ndiye akandiudza, ivo ndonyanya kutsvaga musikana. Ndobva vaudza kuti ndine mwana wenyu ndandichikutsvagai. Ndobva ndavabvunza ine ndikati alright, zvakune mwana handikwanise kuramba mwana. Mwana chipo chinobvawo kuna Mwari. Saka kana kune mwana muri kudii taita DNA test, mondibudirawo pachena, mubudirawo hama pachena, toziva kuti kune mwana ari kunze. Ari kudawo support yababa, anodawo bethi mwana. Saka kana mukaramba makanyarara handizivi kuti memuchizvirongawo sei. But ndasiyana nazvo handichataure nemunhu. Ndati alright. Hazvinoperera ipapo. Vakambotora nguva vasiri kutaura nemunhu. Vazotangisa futi. Ndobva ndazobvunza kuti ko zvamakamboti masiya madzokera futi? Zvikanzi aiwa ndakazopa tete
kureva hanzvadzi yavo. Ndakamupa namba dzemusikana kuti vataurirane naye vanzwewo kuti akamirawo sei. Kuti nditange kumpa munhu mukuru musikana we anonetsa ataurike naye. Ndomataura vakanditamba ndati alright ndazvinzwa. Zvaita kunge zvambopera. Pavatangisa futi tikaenda kwatete vahombe. Vandanowapira tete wakati kana iri nyaya yemwana zvakanaka isekuru. Madima apa munhu wacho namba dzangu. Panouya nemwana osvikira kwandiri orega kusangana nemi direct. Ndotaura naye ini ndichazoti ndichataura naye sei. Vakati alright. Batati zvapera ndezvamanje patabhako gore rinori. Izvezvo bavatangisa futi. Ndobva vauya ini handinyanyi kugara ndiri panapa ndogara ndiri kumunda kwedu kwandambotaura kwe. Ndokwandee ndiri nguva zhinji. Pavauya kumunda wateerawo mhuri yavo. Ndoona futi mune conversation nemusikana uyu watakamboti tasiya futi kumashuroko. Iri kuenderera mberi haina kuguma. Ndobva ndavabvunza kuti ko naye baba muri kufungei nenyaya yemwana wamuri kukondinya kutaura naye. Mai vake vandiudza nenyaya yebirthday remwana. Oreti zvamaudza birthday remwana mandiudzawo here semukadzi wenyu. Ndiri kukuita hanzi ndiri kukupai respect yenyu saamai. Respect yacho iri kugobuda papi kana muchitaura nemunhu wandiri kuti musataure naye. Handiri kutraya kuti muavoid kutaura nemunhu uyu mobva mataura naye moti muri kundipa respect. Iri papi. Alright ndiri kudawo kutaura nemusikana uyu. Musikana obva andipindurawo kuti handikwanise kusiyana kutaura nemurume wenyu nekuti ndine mwana naye. Andimukona. Iye handizoti kwaari ikoko ari mumarriage here kana kuti asi mumarriage. Inini semunhu ari mumarriage murume handi ava wangu. Ivo vakazvikunda vakatadza vakaenda uko vakaenda nemwana anditi. Saka alright saka zvairi marriage yangu. Handitadzi kuyi ndinotadza here kunzi ndirwire marriage yangu because of kune munhu ane mwana kumashure. Saka ndofana kungonyarara chero ndikaona vachitaura vese ndongonyarara because kune mwana. True. Mwana uyu zvandakambotaura zveDNA test. Madima prova kuti tiite DNA test sekutaura kwandakaita pakutanga. Hapana mari yeDNA test. Saka ndikataura kuti zvapasina mari yeDNA test handikwanise kusolva nyaya iyi ndiri one. Nekuti ivo chaivo kunoudza hama dzavo havasi kukwanisa. Iye musikanawo pache zvakanoti handina hama. Ndo mapinduro akandita ndina mai one vari kuno kumusha kuZimbabwe ndo vandinawo. Pandatoura kuti saka zvavana mai one ivo havasi kukwanisa kuudza tete. Ndikavati Madima udzawo tete handi munhu mukuru. Tete ndakamboenda kwavari. Tete tiri kuda kuti tiite DNA test yemwana. Ndikafona kunayo vatina Shemugaba. Vachibva vanditi kunoda $400. Zvakunoda $400 vari kuti havana mari. Ndobva ndati ko imimi zvamusina mari chikipaika kutaura nemunhu uyu mombomira kusvika mawanirawo mari yeDNA test motangira pamunenge mawanira mari yeDNA test. Havasi kuda vari kuda kukondinya nekuramba uchitaura nemusikana. Saka ininiwo semudzimaika hazvisi kunditirawo zvakanaka ende hazvisi kundifadza. Alright. Imimi aiwa ndinotenda nekutsanangura kwakanaka. Imimi mwana makambomuona here? Handimuziye mwana. Ivo vacho havamuziye mwana. Ndomuzira pafoni. Through ndatotorawo foni yavo ndobva ndaona mafoto emwana ari kusendu. Saka imimi ngei mada kukasika kuenda kumaDNA mwana musati mamuona? Apa chandituma kuti ndide kuenda kumaDNA test ndo kutaura kwaamai vemwana uyu. Naiye murumewo ndomati aiye ari kuti ndakamirira kunzwa information kubva kuna amai vemwana. Saka mai vemwana ndichitaura navo vakati vari kuda DNA test. Kuti vakwanise kutaura nezvemwana uyu. Ndokuti futi tikwanise kuona mwana uyu. Ivo pache zvavo havasi kuda kuti mwana timuone. Vada kungoti mwana anzi anoda support ndozviri kutaura baba. Nebirth. Saka handizivi kuti ichanewipi baba ndo vari kuti mwana ari kuda birth ni support. Hanzi ndo zvakataura mai. Pandiri kuvabvunza kuti conversations dzamuri kutaura ndedzipi zvikanzi kwanzi mwana ada birth nesupport. Alright. Ndisati ndaenda kuna baba ndoda kumbonzwa imimi muchitorana nababa wengi wakambokuudzai kuti ndine umwe mukadzi akaenda nemwana here kana kuti munhu wandakambodanana naye akaenda nenhumbu yangu? Handina kunge ndakambodzwa izvozvo. Asi ndine musikana wandakasvikawo ndikanzwawo even kuna amai vavo nekuhanzvadzi dzavo dzinopupura kuti anga ane musikana akadai so haasiriye ane mwana ari kutaurwa nasi. Iyewo haasati atombofonawo zvandakamboona musikana ari kutaurwa. Ende handina issue naye. Pandakatombotaura naye musikana ari kutaurwa nezvake. Akatotaurawo zvakatonaka handina issue naye. Asi uyu handimuzivi. Kana even hanzvadzi dzacho ndakamboedza kutaura neumwe wacho. Haamuzivi. Mai vacho vanoti vanomuziya asi havazive zvemwana.
Okay. Alright. Saka imimi chiri kunyanya kukurwadza, chiri kunyanya kukudya imwoyo panyaya ichi. 1 ndikudawo kuti musikana uyu arege kutaura nemurume wangu, then murume wangu wacho ngaarege kutaura nemukadzi uyu zviri private. 2 vaenda kuma DNA test. Kana vakaitawo izvozvo ka I think wanenge wandisunungurawo. Because handisisina peace nenyaya yemukadzi iyeye. Okay. Iwo baba wacho futi tisataenda kure vanomupa information yekuti maita wanda izvo zvavapo. Okay. Ngatitaure ndiri free. Maita wanda vadzoka. Maita wanda munhu ane hasha. Ndo matsanangura wanoitawo kumusikana wawo. Okay. Handizoti information yacho inenge ichifambiswa sei kana zvakadai so. Alright. Aiwa ndinotenda. Regai ndibonzwo side rababa tisati taenda kumberi. Baba muri kuinzwa nyaya iri kutaurwa namama? Ya chokwadi. Ndiudzeiwo tinzwe kusaidi kwenyu kuti pamakatora imimi amai awa ndiani akatanga amai awa nemusikana ari kuSouth? Musikana ari kuSouth Africa takatanga kudanana tingangoti 2017 ndisingakangani. Should be 2017 2018. Okay. Saka zvakaitika ndezvekuti tisangana nemunhu uyu. Takasangana kwemazuva mashoma. Okay. Angatuuyawo kuholiday. Alright. Saka tichiri vana tichiri vadiki tasangana uyawo kuholiday ndobva aenda ini ndikazoteerawo kwaaigara ndokuzosanganawo kwatakaita. Okay. Then after that ini nchibva kunomuona handinozombobvira ndakataura naye futi. Saka chaitika ndechekuti uyu musikana uyu aigara anga uya kuzoonawo shamwari yake paholiday ipapo. Okay. Anga uya kuzoonawo shamwari yake kwaye kumba kweshamwari ndokwaanga auya. Okay. Saka paakadzokera ndo takutodanana asi takangoonana zvemazuva mashoma. Saka ndakangoramba ndichingokomunicata neshamwari yake, iye kwaakaendawo hatina kuzomboonana zvekare. Okay. Saka after that takomunicata neshamwari yake yakatozondiudza kwatopera about tinge tanda muna 2025 kutaurwe achiti zvonizvo uchiri kuziva here ex wako pataitongotaura conversation ndikati ex yangu zvikanzi ndikati ipi yacho zvikanzi ningi handiti. Saka adaro musikana yandobva ndamuti zvikanzi ndibva ndakatoti chimbondipawo ndimboita sei ndimbotaura naye. Doesn't mean kuti ndaimuda kana kuti tidzokedzane ndandangoti achingondipawo ndimbotaura naye. Chibva ndatanga kukomunicata naye zvidi sei kwakadii aiwa zviri nani chichichi tataura paye. Ndobva ndati ndanga ndichikutsvaga ndanchikutsvaga nekuti ndinechi bva patakasangana paye ndine mwana newe. Okay. Handiti ndikati sei uri kuti iwewe mwana wangu zvikanzi nekuti pavanhu vese vandakasangana nawo handiti kutaura kwake taidzivirira asi pandakazosangana newe handina kuita sei kudzivirira sekutaura kwake. Ndobva ndati alright kana pakadaro hapana chakaipa. Inini ndichaita sei ndichatsvaga iri mari. Kana ndatsvaga mari ndoita sei zvese zviri kutaurwa pafoni. Kana ndatsvaga mari ndichazotoita DNA topruvha chokwadi kuti mwana ndewangu here kana kuti haazi wangu, nekuti handingamhanye kuramba uye handingakurumidze futi kuita sei kubvuma kusvika isusu tapruvha. Uye ndikaudzawo vekwangu vachangoda kupruvha neDNA. Saka ndo pakabva pabatwa conversation naamai. Zviva zvanzi inini ndaona conversation yenyu muchitaura ose musingade kundiudza chokwadi, ndo mubvunzo yakava naamai. Ndobva ndati aiwa inini chokwadi handichazokuita sei kukuudza mushure mekunge ndaitawo ongororo yangu. Zvikanzi aiwa kwete. Ndobva vatsamwa ndobva vatotora mabhegi vakutoti ndakuita sei ndakuenda. Saka ini ndichitoudzawo munhu kuti munhu nyaya dzedzia dzauri kuita sei dzatiri kutaura dzedzia dzatosvika pakuti mukadzi wangu aite sei aendi handiti. Iye achibva azvinzwawo akati saka
ngatimbomirechi kutaura tese sekutaura kwatanga tichiita handiti zveshuwa tikatombomira kutaura tese nichizotera amai vachidzoka handiti tobva tatomira kutaura tese rimwewo remazuvawo handiti ndopaakabva ati kuno kwaita chi aigona kuti kusataura neni handiti ongosenda foto remwana handiti gare nekuti ndoshandisa Facebook anoziva Facebook page yangu mapages andashandisa pauyu pataichata pese page rake ranga rakablokwa ndo ndiamai vangu vakablokwa neongororo dzavo nekubatikana kwavo handiti kubloka kwavakaita ine ndichizoona kuti page rablokwa ndibva ndaunbloka ndichaunbloka ndobva tanga kutumira mafotos emwana handiti saka inini hana yangu inorova kuti kana ari mwana wangu handiti handinga ignore handiti kuignore munhu iye achita ane mwana wangu handiti uyezve handina munhu andingati mutoro uyu inini ndichiziva kuti mhosva ndeyani ndeyangu saka ndongozvipira kuti kana tichinge tichitaurirana tongotaurirana kusvika tazobata chokwadi ndonhaurirano yanga ingoripo tinongotaurirana kusvika tazoita sei tazobata chokwadi saka zvinova ndizvo zviri kudya amai pfungwa plus handizive tingashandise word rekuti jealous here kuti pamwe murume akuenda kana ndogona kudzokedzana naye asi inini kwete paurongwa hwekudzokedzana nemunhu iyeye alright aiwa ndinotenda muri kutsanangura zvakanaka saka imimi maita nhaurirano nemudzimai uyu musiri kuudza amai ndo pane nyaya ngei musina kubudira mudzimai wenyu pachena kuti ndo nyaya iripo ini nangu kutaura chokwadi mudzimai wangu uyu ndomuziva handiti ndandakamirirawo nguva yekuti ndikwanise kuita sei kumutsanangurira mushure mekunge taita munoze chakazoita kuti nyaya ikure inyaya yekutoti madhamu wangu watongopindira faster muconversation obva watongoononge amenomaonera avakazviita asi ini ndandichavataurira because ivo pavakaziva nyaya tisina kana almost a month tataura saka ndandichavataurira kuti mukuona zvakamira zvakadai so pane munhu ari kuti zvakati nezvakati ndandichavaudza asi kuti ivo chete ndo vakazongokurumidza kubata foni nekuongororawo foni nekuzozvibata kuti ndizotaura kuti ndandichakuudza zvazvakutonge ndiri kuita sei ndiri kunyeba alright saka ndiani akatanga awa mainini wangu awa neyeye uyu mwana ndewa 2017 ari musikana uyo ari kunze mwana ndiye akatanga ndiye akatanga so mwana ndewa 2017 alright aiwa tinotenda ndizvo here mainini zviri kutaurwa nababa ndokutaura kwavanoita alright saka inini hangu ndichiongorora ndichinzwa nyaya yenyu ndiri kuona kuti pari kundonetsa ndepekuti imimi baba hamuna kukasika kubudira amai pachena. Imimi mama muchitarisa baba wachitaura nemudzimai iyeye munoona sekunge vanhu varada kudzokerana here kana kuti kuongorora kwenyu muchitarisawo nyaya yacho muchinzwa achitaura nemameseji amakaona? Zvinogona kungoitika futi sevanhu vakambofambidzana. Then already kana tiri panyaya mwana ka last conversation yandavabvunza hanzi ndakaisirwa message ndichinzi mwana ari kuda ane birthday. Hanzi ane birthday alright. Saka nyaya message ye birthday makadelete avakwanise kupindura nditi ndobva ndasiya. Then kana muri kutaura zve birthday remwana kwaiwewe zve usefi hwako ku South Africa uku uri safe here? I think ndikunzwa kuti vanhu vari kunetswa chaizvo uri right here kwauri ikoko kana uri safe bo aiwa handidi kuti ushungurudzike zvinopinda panyaya mwana here zvinhu zvakaita sezvo. Muri kupanzwa manje baba pamwe pacho manje penge pakunetsa hanze menge makubvunza usafe mimi kuti uri safe here nenyaya dziri ku South Africa? Ine kuvhunza mabvunziro andakaita ndakatobvunzawo semunhu angaono zviri kuitika handiti ndikabvunza kuti kwamuri ikoko muri safe here kana iwe uri safe saka mwana wedu ari safe ndo matauro ndo mabvunziro andakaita handina kubvunza zvokuti tinge tichitonge takudanana kwete. Saka mudzimai wenyu makamuudza here kuti
ndo mabvunzira ndakangoita ndichida kuziva kuti mwana ari safe. Ndasina nguva yekukwanisa kutsanangura kozi dambudziko raitika ndiri kuti inini ndoshanda night handiti ndobva kubasa ndosvika ndosiya foni handiti ndosiya foni ichitamba nekamwana tine kamwana kadika tinako first born 5 years anogona kubata foni otanga kuona makatuni then amai vanogona kutora mukana wekubata foni voitawo ongororo zvavo dzekuinvestigata saka painvestigation ka ndiri kuzotangirwa neinvestigation animaona ndisati ndaita sei ndataura nyaya yangu nokuti dzimwe nguva nyaya idzi dzinoda usina kuneta dzinoda wazororo takafara tichitaura saka panozotanga investigation munhu anenge atopika kudhara anyway ndandabuditsa ndichida kuitira kuti nditaure rinonoclasha nepfungwa dzake nemaonero anenge achiita saka ndopari kuzotanga noise papo hatichatonzwanani. Saka imimi mpakugara nemudzimai wenyu, mudzimai akaita sei? Munhu ane hasha dzakanyanya here? Munhu anopopota here? Akaita sei mudzimai wenyu? Inangu mudzimai ndagara naye hakuna munhu asina hasha but chitaurawo kuti hasha dzinovakunda dzimwe nguva hasha dzinombovakunda munhu anomboitawo tuhasha munhu atori chiki dziripo tingangodaro. Alright. Hanzi mama mune hasha ishuwa here? Mune hasha kuna baba? Ipapo hangu ndinganyeba asi chinhu chandinogara ndichivaudza nguva dzese kana ivo vanotopopera nemuromo wavo ndinofarira kuudza chokwadi and ndikavatarisa ndinoziva kuti vari kundinyebera kana vari kundiudza chokwadi. Matongovatarisa vachitotaura zvafanira zviri ndokubvunza kuti alright saka kana mwana mamuchibvunzana nenyaya dzebirthday mazodhilitira moti izvo handichazivewo me muchida kuti nditi ndobva ndati alright kana musisazive zviri right ndobva ndanyarara. Aiwa semunhukadzi semunhu wandakamboudzawo before sezvo ndichivatangira nekuona mameseji ndakavaudza kuti munhu uyu handidi kuti mutaure naye tuma nemari yedna test handiti vanodi kuti kana akavaisira meseji vozouya vachibva kubasa kwavo maitaonda munhu uya handisira meseji ati mwana ane birthday zvinonetsa kutaura here izvozvo zvinotsamwisa here zvinopisa hasha here havakwanise kuita zvinhu zvakadaro vanomirira kuti vazoti ndakatangirwa ameno whatever zvavanotaurawo vachiita ndo zvavanenge vakamirira. Alright, iyo pafoni imi foni yavo vanokubvumidzai kubata? Foni yavo ndakatongobvira kubvira 2021 handinombobvira ndakanzi foni ine peace kana kunzi handidi kuona makaibata handitozvizivi takatongobvira nakutobvira indi ndakatoisa pini ndini foni nenyaya yekuona kuti vana vari kunyanya kutambisa foni zvakanyanya. Saka baba watomboti musabate foni yangu chichi vanongoti batai chakatozoita kuti nditozonyanya kubata foni inyaya yekuti vakazondipa boundary rekuti musabate foni yangu foni yandanga ndagara ndichibata zvisina reason wozoona munhu ari kunditira hasha ari kuti usabate foni yangu saka ndoda kutsvaga kuti chichiri mufoni macho chazonyanya kuita special nhasi. Alright. Saka hasha dzenyu hadzizotosvike pakuzotombosimudza ruoko kuda kurova baba? Ivo ndo vanotorova tisati atoenda kuri ndo vanotorova. Wakambokurova kakatowandisa akatosika 1 saka tikwanise kutaura zvehasha dzavari kutaura dena ndine hasha ndaisava ndaivarova. Munorovere mukadzi ndezvekungoonesana? Aiwa kusinza ndisandambovarovera nyaya idzodzo. Munorovera nyaya isu pakutaura kwedu kuri kunzi tanitsana nditi munoziva kuti handibve kwandobva ndakaronga kuti ndoda kurova mudzimai kana kuti asei handiti inini ndinogona kuti maita wanda handiti tadai handiti mudhu yavanenge vari handiti nemudhu yandee ndiri zvinogona kuti siyani handimaona lese iwo handizivi kuti language yavanoshandisa kana vakatsamwa nelanguage yandoshandisa kana ndakatsamwa zvakaita sei ndogona kuti musadaro handiti lese musadaro handiti kekutanga musadaro kechipiri musadaro kechitatu ndopedzera ndava nehasha munhu achingoramba achidzokorora the same thing yatatsura nokuti aiwa izvi hatifaniri kuita sei kuita izvi handiti uyewo munoziva kuti munhu kuti munhu ashatirwe pane zvaanenge aitwa handiapply kuti aiwa
mundu nhasi ndoda kuita se kurova handitomboenda kazvironga but kungoti tonetsana but kwete kuti hanzi ndovarova most of the time. Great. Kana kuri kungorovawo akuwa kwete everyday kwete most of the time. Hazvi apo naapo ndotoita kurwadziwa mwoyo mangu kuti ndivarove hazvitovi handiti kutoti hanzi most of the time kwete. Alright. Kunze kweizvozvo tikuona kuti iyi nyaya iyi ndo yasimudza nyaya dzimwe dzese idzi. Wakambokubata futi here nechimwe chipande chegirlfriend asiri wekusouth Africa? Girlfriend munhu anofungira handiti ina ndikati ndakabatwa iwo ndova ndoziva pakufungira kwavo kuti vakandibata papi. Shuwa because munhu anofungira shuwa kufungira kuriko. Se pandaka inini hangu tichitaura panyaya yekuti pafoni kuti aiwa musabate foni handiti ndaikumbirisa kuti saizvozvizvo handiti ndonotaura kuti ndokumbirisa kuti usazobate foni yangu handiti ndisina kukutendera nekuti sometimes zvimwe zvinhu zvaunogona kuzosangana nazvo handiti zvinokanganisa mufaro wako. Hanimaona ndomataurira andoita hazvirevo kuti iwewe ndichida kuti ndine zvakaipa zvandinoita kwete asi zvinokanganisa mufaro wako but the way anozoresponda nayo kuti pakusada kunzwa mufa pakusada kuteerera matauriro andiri kuita handiti neiye the way anozozvitora nazvo iye anenge atomupiki muhasha kana ini ndetoitawo kunge ndakudenwawo ndo zvinozoitika. Saka nyaya yangu yanga iri pakuti usabate foni handiti kurespecta iye handiti kuti kana tichinge ndichida kumuratidza foni handiti ndinomuratidzawo nenzira yakanaka like panyaya iyi ke vakatoziva handiti ndisati ndavazivisa kuti ndizovatsanangurira yato problem. Hanimaona kana kuri kunzi kutaura kwavo panyaya dzacho dzadai so vakutaura voice riri padenga hatichatonzwanani. Hanimaona saka ina handikwanisi hangu kuzotaura kana. Alright, aiwa ndikukunzwai nai mama makambowabata here baba kunze kweuyu munhu ari kuSouth Africa uyu makambowabata futi here waine girlfriend kana kuti? Zvokuvabatawo vane girlfriend handisati asi baba I think watoriwo nedambudziko zvawo dambudziko rawo kutoda kunyeba. Kune musikana futi hama yedu takamutarisa kwakarorwa hanzvadzi yavo musikana uyu akamboisa mameseji achitaura futi nyaya yemwana handiti ndobva ndazvigamuchira futi ndikataura kuti kana kune mwana uyu ari padhuze adi auya tamuona kana pasina vana mama ndomuona zvangu ini ndomuzivawo kuti ndiye mwana wababa taundataurwa nezvake. Mwana uyu makazoziva sekuti kune mwana akanzi zvonizvo mwana ari kurwara haasi kunzwa zvakanaka akati gare anenge achirwara ari kwambuya wake this and that ndatohistory futi handiti musikana uyoyo gore rinori futi bazofona maybe akaita mistake yekufona panhamba dzababa tawanda vanga vakarara foni yavo ndinodaira ndobva ndapikako yei hana kudaira ndobva tati gare vafona futi pandati munhu anogoramba achisa presha yekufona rega ndimufonere bheki bandamufonera mbadaira ndimi maita wanda ndini maita wanda alright ndobva akata foni yake. Baba tawanda munhu anga achifona ndiani? Baba tawanda vanoda kutaura zvinhu zvinonzika pakutanga akafona tisati akamuka tichiona foni yavo pafacebook tichiona foni yavo pafacebook kudaro obva vakata foni tati ko munhu wamuri kukata kamaiki kanga chiripo here kadona sorry zvikanzi hana basa vandati alright saka achizofona futi ndonzwa munhu hanzi hana basa uzofona ambonombotibatira mwana ati mimi paakafona makarara menge makasvinwa ivo ndo vanga vakarara inda ndakamuka ndandikatogara pambedha unge ndanchitotambisawo foni yangu zvayo bva foni yavo yatomboringa ndikamboignore
bandazotega ndidaire pamwe munhu wekubasa pamwe hama yedu sezvo ndichingodairawo foni yawo. Okay. Ndobva akata pekutanga bafona futi tatomboti gare gare bandamudaira zvikanzi ndobva akata futi bandamufonera bheki ndikati lo ndiani zvikanzi ndimeta wanda here ndikati ndiani namba dzasina kusevha zita. Okay. Ndobva ndazovabvunza zvikanzi akambofona ndiri kubasa saka hana basa andimukona. Zvakafona muri kubasa makadiye kuti munhu uye atanga futi kufona zvinovaremera kutaura izvozvo. Havakwanise kutaura zvinhu zvakaita sezvo zvomirira kuti hanzi aiwa maita wanda vane hasha ndo dzavanadzo vane hasha chete. Alright, aiwa ndiri kukunzwai. Saka makambobvunzuridzawo here muchivabvunza baba kuti saka uyu mwana uyu ndeupi futi wakati wanomuziva here? Uyu haasi wekusouth Africa kawo? Haasi wekusouth, mwana yeye ari muno. Wakati ndomuziva? Wakambodanana naye here? Ndakambodanana naye. Ndakadanana naye. Maybe mwana wangu. Kubva vanyarara avo. Hapana nyaya ndinozosvika pakutaura ndichitaura nawo ka. Zvese zvandenge ndichitaura ndendatombotanga ndataura nawo. Ndotombotira kuda kunzwanana nawo zvafana mwana yeye wacho ari kuSouth. Ngatite DNA test tikaseva mari. Tinokwanisa kubatanidza mari yake kwe2 months inenge yakwana mari yeDNA yakataurwa. Ishowo mafani. Aiwa handina mari yacho. Izvozvo handichaziye. Zvatowo zvenyuwo. Okay. Imimi ndikumbirewo kuti mutaure nemusikana uyu. Ndikuintroduce kumusikana uyu mutaure naye imimi. Momuudza sezvo murimi muri kubhoyekana kuti ari kutaura neni. Momuudza kuti ndokumbirawo usiyane nekutaura nemurume wangu. Handiziye kuti inini ndindoshandiswa kunzi nditaure zvinhu zvakapusa kudaro here. Ndonzi usaite hasha aiwa chingonyararai zvenyu maita wanda. Nokuti muri maita wanda. Ndotovaudzawo sometimes kuti zvinhu zvamuri kuita zvazvisi kundinakidza zviri kutondibhowawo. Asi dei mabudawo pachena hama dzaziva kuti kune mwana tinoshanda tichiziva zvatiri kuita. Okay. Asi kana mukaramba muchiti muri kushandidzana muri 2, muri kuronga DNA muri 2, hamuna hama yamuri kuudza. Handizivi kuti vanenge vadawo zvifambisawo sei. Alright. Imimi hama dzababa Watawanda. Makambogarawo nadzo pasi here muchivaudza kuti ndo mamiriro akaita nyaya? Mama ndakataura nawo. Mama wakati kana iri nyaya yemwana yakanaka fani. Mwana hatirambi kuchengeta. Titori neumwe akatombouyawo tikamugashira. Wani? Wababa vavo. Okay. Ndikati kana zvakadaro muri kusaidi rimwe chete nani neni mwana ndiri kumudawo asi mama akatonditi tinoita zveDNA test kana kune mwana. Ndikati zviri right fani ndo zvandakatombovaudzawo. Tete ndizvo semu hanzvadzi yababa vavo. Yakati futi mwana inogashira even kana hanzvadzi dzavo hapana ari kuramba mwana. Asi ngavauyewo kavatipire nyaya yavo havasi kukwanisa. Saka baba Watawanda ndo vari kuita nharo kuramba hama dzese dziri kubvumirana nazvo. Hapana wandakambonzwa wandakaudza akati aiwa handikwanise kumira nemwana. Alright. Hapana akamboti mwana hatimude. Kana ari wavo. Okay. Aiwa tinotenda zviri kunzwika. Right, baba Watawanda. Iyo hanzi uyo mwacho ari kutaurwa munomuziva futi? Ari kutaurwa. Kwete. Asi namba dzake ndinadzo kamfoni mangu. Handinodzibisa. Akatongotangawo nyaya yake. Mino kana ariko mwana zveshuwa anenge ariko but munoona zvakaitika kune munhu munhu akatozororwawo Samuel. Okay. Handiti arorwa Samuel paanogara aendesa chi mwana ari kutaurwa atori mwana ari kumwe kune umwe like murume waakarorwa naye vachinogara ikoko vasirwa amweni handiti mai vemurume avo vanhu vakatozorambana saka atoriko mwana ikoko saka iye kutaura kwemunhu iyeye inangu mwana handibvumi hangu asi kutaura kwemunhu iye anoti mwana wangu asi handinombobvira ndambozvibvumawo ndakatongoudzawo kuti mukunzwa zvekutaurwa nemunhu uyu amai ndakavaudza ndikati mukunzwa zvekutaurwa nemunhu uyu kuti zvikudainzwa munhu ari kuti zvakati handiti saka munoziva kuti munhu anongoramba achifona zvikanzi chaita kuti ndikuudze nyaya yekuti mwana ari kumbopota achirwara hanzi utano hwake hausi kuita zvakaita sei zvakanaka but nangu zviri zvekuti ndakatomboramba ndichikomunicata naye aiwa kwete pakangozviziva indasiyana nazvo iye paakadawo fonawo takabva tangosiyanawo nazvo because zvazvakunetsa futi.
Alright, aiwa ndinotenda. Aiwa ndirikunzwa nyaya. Pane here dzimwe nyaya dzamunonetsana namai kunze kwenyaya idzodzidzi dzekuti kwakati kune mwana uku kwaita mwana, pane here dzimwe nyaya dzekuti dziri dhipi dzekuti munotadza kuwirirana namai pamba zvekuti munosvika pakuzopopotedzana muchirowana dzisiri 2 idzi dzatiri kutaura idzi? Munoziva kuti like chitaura inyaya yekuti respect handiti maybe pamwe ndinotadza kumurespectawo samai kana tiye kuona kwangu ini respect inomboita ichiti kamukembi chana amenomuonerawo anondiitawo kana achinditarisawo kuti anondionawo sani sende ndakumubvunza kuti uchimbondionawo shamwari kamaitira uri kuita aya unondionawo sani ndopatozongoonetsanawo patiye maonera anondiitawo ndo zvinozondikanganisawo kuti ndionawo sababa handiti ndo nyaya ingoripo chete hapana zvinhu zvatombonetsana zvakawanda. Alright, ndinotenda zviri kunzwika. Asi imimi ndichikuonai muri munin'ina wangu. Handiti awa ndimainini wangu awo. Isisu patauya panapa hatifariri kuti tichibva panapa tonzwa kuti amai watotakura mabhegi wadini waenda. Tinenge tikuda kuti tiedze kubatsirana nevamwe kucomment section. Tine vamwe vanhu vakawanda vanogona kutibatsira panyaya iyi. Imi muri kutaura avari kutaura, munhu wese ari kunzwa zvatiri kutaura panapa. Asi chandiri kunyanya kuona ndichida kunzvera nyaya iyi chiri kusimudza mai awa, chimwe chandanzwa ndechekuti kuSouth Africa kune mwana, kunoku kwacho futi kune chinyi, kune mwana. Ipapo ndo pari kunetsa pakuti vanhu vacho fanike wekuSouth Africa pari kundobata mai ndichinzwa inini vachitaura wari kuti iwo imimi muri kucommunicata muri 2 amai havasi kuzviziva. Alright, takuda kuzvitarisa isisu. Ndamubvunzwa mukitaura nyaya yekuti makachata. Zveshuwa na kuchata na kana ndashaisha kunzwa makachata here namai? Aiwa kuchata hatina. Wamuna. Alright, asi imimi makazvitarisa, makanyatsa kugara pasi makanzvera imimi mudzimai wenyu uyu munomuda? Mudzimai ndomuda saka ndiri kugara naye. Aiwa, pane vamwe vanhu vanogara nemunhu wasingachadi. Aiwa kwete. Munoziva kumunhu unenge uchitomuda zveshuwa. But pane pamwe pakuti panozombobuditsa character yaunenge usingadi. Ndo nyaya ingoripo chete kuti anogona kuzongokubuditsirawo character yausingadi ndiyo unozongopisana naye. Asi zvekutomuda hapo. Alright. Aiwa ndinotenda. Mainini ndichitarisa nyaya, pane zvimwe zvinhu zvekuti vanhu mumba munonetsana. Handitika pane dzimwe nyaya dzekungoti munonetsana ende mumba hamusi muchechetere nguva dzese. Chiri kunyanya kukubata yapa imimi ndikunzwa muri kutaura kuti inyaya yekuti murume wenyu hatsi kubudirai pachena. Kune mwana ari kuSouth Africa, kunoko kune mwana futi. Wekunoyo ndingangoti nyaya iyi havasiriwo vakaigadzirisa. Asi nenyaya yekuti vanhu vekumba kwavo vakandigamuchirawo semuroora wavo. Ndikavaudza chinhu vanoita active nenguva yandavaudza. Ndakaudza mama vavo, ndikaudza hanzvadzi yavo, vakati tipei nhamba dzemunhu yetu dotaura naye. Ndo vakapedza nyaya yemunhu wekunoko. Zvazvatopera. Haana kuzotombobvira futi ashow up kuti ariko. WekuSouth uyu chikumbiro changu ka I think kuti nditozonzi right ndechekuti kana dai vanga vachikwanisawo mwedzi unoyu vaenda kuDNA test nemwana iye. Because zvavari kuita hazvisi kumbondifadza zvachose. Ndo zvinhu zvikutonya kundirwadza 100%. Mwana iyeye ngavaende naye kuDNA test. Kana ari wavo vosapota zviri kuzikanwa nehama, hatina kungouyawo from nowhere kuti nhasi tatoone marriage takutongogara apa hatizive rudzi. Ndizvozvo. Ivo vanotori nekumusha, indi nekumusha. Mukadzi wavo iye wacho iye ane mwana ane kumusha futi. Zvave kutaura zvokuti handina rudzi ka, izvi handizvinzwisisezve. Ari kuti handina rudzi ndiani? Ndiye anoti ndina mai vangu vari kuno kuwani. Iye mukadzi. Saka chavanofanira kunditroka ndechekuti vaende kuDNA 1. 2 vaito zvinhu zviri kuzikana nerudzi rwese. Mwana wacho futi kana kuri kunzi mwana wababa Tawanda.
handina right nini yekungokaruka ndato mu management chiti mwana wenyu kwamuri makaroora nditi ndinoenda kuna amai avo mwana wa baba mwana wemurume wenyu ari kudowo chakati handiti ndikurakidza respect kwete vari kunditi ndikukupai respect haisi respect kutondishora nekundidzikisirawo semunhu. Alright. Aiwa muri kutaura zviri pamwoyo penyu. Ndovaudzawo futi kuvaende ku-DNA test nditi hapana mari. Saka chiregereka kutaura kusvika mava nemari ngoti handikwanise kumira kutaura nemurume wenyu kusvika nekuti ndine mwana. Zviri kureva kuti chii? Marriage yangu ikaparara nabasa ivo havatorina basa nemarriage kuti yapararawo futi zvavari apa gozi vari kutaura nemwana. Saka wachitaura wari kuti ivo havasi kutaura naamai vari kutaura nemwana here? Havataure nemwana vanotaura naamai kwete mwana. Handisati ndamboonawo audio yemwana alright yekuti makadi henyu baba muri sei kuri sei ikoko kana ivowo vacho alright kuti ndoda kumbotaura nemwana handisati ndambonzwa vachitaurawo zvinhu zvakaita seizvozvo. Vanotaura naamai vemwana kunzi mwana ane birthday mwana azoti mwana akatyoka ruoko ivo ndo vakutozondiudzawo history idzi. Handizoziva hangu kuti vanenge vachizvirongo sei. Kuritawo kuti hanzi ndotaura naamai handisati ndataura nemwana. Mwana kubva achiberekwa akanokura kuSouth Africa handiti language haatogoni kunoko. So ndo matauro anoita mai vacho. Mwana ari haachengetwe naamai vacho anochengetwa naamai vemukadzi uyu vanova ndivogogo vake ndo vanochengeta mwana. Saka kwavanogara vanhu kwakatoita sei kwakasiyana ndakazvitsanangura izvozvo. Saka ivo vanototi hanzi matauro aita bozi ndogonomubvunza kuti alright sinzi wakati kune mwana handiti ndoda kutaura nemwana anoti mwana achauya kana kuti musi wesandi handiti kubva kwambuya vake kwandiri nemwana kure saka mbuya vake ndogara nemwana ina handina chandiri kuita nemwana handisi kuchengeta mwana ari kuchengetwa maoko mambuya vake ndo matauro ari kuita. Saka kana achinge auya wozoita sei wozotaura naye. I think mwana ndangu zviri zvechokwadi chaizvo ndakangotaura naye ka1 but through futi network nechichichi hatina kumbonyatsonzwanana. Saka iye ndopangoti ndosaka kutaura kwacho zvakataurwa munoziva kana vanhu muchitaura conversation zvinotaurwa zvinowanda. Let's say kana kuti ndataura naye handiti inbox yangu yazara ndogona kudeleta ozobuda mamessage mamwe ekupedzisira mashoma anenge aripo aonekwa aripo achoka ndo anenge akunzi haiwa kosei kuweso kumadeleta ndonyaya iripo. Asi tototaura zvemwana ipapa mwana anga achitonzi achauya musi wesandi kwaari kugara kwacho muzotaura naye mwana ane birthday handiti kana hamusi kudawo kumuitira something here ndo mataura havana kubvunzawo kuti hamusi kuda kuitira something asi ukanzwa munhu ati mwana ane birthday that is pamwe anenge akatarisira kuti kana uchiti ndiwe baba wemwana mwana ane birthday chichi asi zvese izvozvo zviri kungotaurika nefoni. Saka pari kunzi titi techitaurai nemunhu tisati inini hangu taurai nemunhu handiti tisati taane shuwa yekuti mwana ndewedu handiti kuna tete hazvibude hanimaona sisi taurai nemunhu tisati taane shuwa kuti mwana ndiwani ndewedu handiti kuna uyu hazviite sei hazvibude ndo mamira zvakaita. Saka tanga taita sei kunonzita sei ndawirirana naamai nemwana tobuda pachena kuti mwana ndewedu tozosvitsawo futi kuna amai hanimaona kuti zveshokwadi mwana ndewe proof tinayo like izvezvo havasi kunzwisisa inyaya yekuti havana evidence yekuti pane mwana handiti vari vakatotarisira kuti patange paitwa DNA hanimaona. Saka DNA yacho kuti ibude hapana futi mari ndoda kutotsvagwa. Saka kana mari yawanikwa nenguva yachawanikwa hope Mwari vachatizarurira chawana mari toita sei toita DNA but zvese izvi inguva zvine procedure ndopa angoti tingabudire DNA yacho sei kana tisiri kutaura namai ava hanimaona ivo amai vari kuti katai kutaura asi kuda kuona muchitaura mese. Alright, aiwa ndakunzwai. Saka isisu kuti tigadzirise nyaya yedu tigadzirise nyaya yemwana imimi
zvane nguva yakareba sei mudzimai ari kuSouth Africa zvane makore mangani maudzwa kuti kune mwana? 20 papo tasati kugara kuno Goromonzi tachiri kuruwa. Okay. Chitakabva 2024 ndizvo. 2024 ndo pandakatanga kuziva. Okay. Kubva 2017 patapedzera kusangana. Wakazotanga takazotanga kutaura 2024 ndo pakatanga kundiudza kuti kune mwana. All right. Saka kubva 2024 kusvika pari zvino asati akambouya kuno kuZimbabwe. Asati wadzoka. Vandopromisa kuti handidzoke kuZimbabwe. Handidzoke kuZimbabwe. All right. Saka mukutaura kwenyu ari kuti mimi kana asingadzoke kuZimbabwe mwana munomuwana sei? Vaiti zvonizvo chishuwiro changu chishuwiro changu ndechekuti ndada kutoresa mwana birth. Okay. Handiti nekuti mwana azive rudzi rwake. Handiti kana zvadaro hapana hapo chakaipa. Okay. Asi kana musiri kuda henyu handiti hapana hapo chakaipa sinzi mwana wacho bva pakutanga musiri kuita sei? Musiri kuchengeta. Okay. Ndo matauriro ari kuita. Zvese izvi inyaya conversation inenge ichitotaurwa pafoni. Saka ndo pari kuzonetsera chinhu. Uyezve ndakatombomubvunza ndikati ko iwewe ukuti mai vari kugara nemwana ko mai handiti vanoshungu here dzekuti mwana azive dzinza rake baba vake kana kuti ivo vazive baba vake zvikanzi aiwa amai vakatombondibvunza kuti mwana anobva kupi kumusha. Inini handizive nezvako because zvinongozoti takangosangana kwenguva diki. Okay. Saka kana zvakada takasangana kwenguva diki saka handitombozivewo ndikati saka iwe uri kuti chiinazvo nditaure navo zvikanzi aiwa ndakavataura kuti baba vari kuti vada kuona mwana vari kuti vari kuda kutanga neDNA. Ndo matauriro akaudza mai vake kuti vada kutangwa neDNA. Ivo vakati aiwa semunhu akachengeta munoziva kuti munhu anenge akachengeta ane zvaanenge achitaurawo. Takamirira vatange vauya vaone mwana vauye vaite DNA yacho tozotanga kutaura from there. Okay. All right. Aiwa ndinotenda. Saka isisu kuti tikate nyaya yedu short. Ndichitarisa handiziva kuti vamwe vari kunzwa nyaya yedu tinogona kuibata sei. Inini sekufunga kwangu uyu mudzimai wenyu makamutora nekumuda handitika zvakaitika kuti mimi mune mwana hatizvirambe izvozvo. Hazvirambiki kuti mwana ari kuSouth Africa ndiwani ndewenyu but imimi wacho hamusati manyatsa kuzivawo kuti zvechokwadi kuti mwana uyu ndiwani ndewenyu here. Muchidimbu tichida kutarisa mazuva anaya wakadzi wacho futi wane umwe ungwaru wakati wandei vanogona ndiri kungotaura handisi kuti ndizvo munogona kuchengeta mwana asiri wenyu. Kumagumo kwacho mozonzwa kuti mwana asi wani asi wenyu asi handisi kuti ndizvo. Saka imimi makatora mudzimai uyu nekumuda muchibva masarudza kuti ndo mudzimai wangu. Zvinetso zviripo mukati medzimba vanhu vanotonetsana vachitorowana vachiita sei but handizvo zvatinokurudzira. Saka inini ndiri kuti chii? Ndiri kuti imimi bamunini wangu hamugoni here kuudza mudzimai iyeye ari kuSouth Africa ane mwana kuitira kuti imimi musaputse imba yenyu because mukada kuzvitarisa izvozvo hazvichagarisiki zvakanaka nenyaya yemudzimai wenyu. Pane imwe kamera yakakata hamugari zvakanaka nemudzimai wenyu nekuda kwenyaya iyi. Muri kutoona kuti nyaya iyi yatohonye mumba menyu but imimi hamuna chokwadi chekuti mwana uyu ndiwenyu here kana kuti asi wenyu. Muri kuzviona? Saka inini ndinge ndichifunga kuti nepfungwa dzangu hamugoni here mimi kuti isisu tisime mhodzi yerunyararo mukati memba yenyu, tosima mhodzi yerudo mukati memba yenyu. Imimi moita handover monyatsa kumutsanangudzira mukadzi uyu ari kuSouth Africa. Wona shamwari zvechokwadi inini handisi kuramba kuti une mwana wangu ndi mwana ndiwangu hatisati tanyatsa kuburitsa hedu pachena asi sisi toda kuti tizoende kumaDNA nemhuri yese tonyatsa kuziva zvechokwadi kuti mwana uyu ndiwani here ndewedu handitika. Imimi moita handover kuti alright kunyange mwana akarwara chitaura nemudzimai uyu kana mwana achinge aine chinhu chaari kuda because mukatadza kuzviita izvozvo munondoramba muchiita noise nekuda kwekuti uyu munhu wemukadzi
munhu anoita ushanje. Zvakafanana nekuti mimi nhasi mimi mukawanzwa uyu mudzimai wekuti asi kufamba zvakanaka nemudharo wepanext apo munonzwa sei mumwoyo menyu? Ndotonzwa ushanje. Zvinorwadza handitika. Saka iye munhu kadzi pamwe mimi uyu hamutorina mumwoyo menyu, hamusitorina kuti hamuda kudzokerana, pamwe muri kungotaura nenyaya dzewana, but iye mumwoyo make haazvitendi. Muri kuzviona? Haazvibvumi kuti baba wemwana wangu pamwe wakutoona kunge ini ndakashata, wakutoda ari kuti ari kuSouth Africa. But mimi kuti mukate nyaya handitika, munonyatsa kumubudira pachena. Ona nyaya iripo, isisu tichifambira nyaya dzedu. Kana mwana pane chaari kuda, chitaurai naamai yavo, moita handover kunani? Kuna amai yavo. Kana mwana arwara, moita handover kuna amai, asi imimi musinganonoke kuti mukwanise kuapprova kuti mwana ndiwani? Mwana ndiwenyu. Because imimi mukanonoka kuapprova kuti mwana ndiwenyu, mwana akangoita wenyu, kana pane zvinhu zvinenge zvichidiwa kumusha kwavo, kana kuri kundoroora, kana kuri kundodini, kana kuri kupiwa mwana wenyu, motopiwa mwana wenyu, motodini zve, motochengeta mwana wenyu. Pangava pane chakashata here pa? Pana chakashata. But kuti vagamuchire handiti, amai handiti, nyaya yakatombotaurika before handiti, vana kutaudzana kudai so handiti, havataudzana patinganyebe. Kana ndikati handisiva hangu, asi taura chokwadi havataudzani. Ndo panozobva mashoko kuti uyu anenge akuti like amai nezuro wangu akutoti hure rako handiti, like ipapo patikatomboti pandikati aiwa shamwari, kana uchikwanisa iwewe taure ufonerane naye handiti, utaure naye. Ndakanzwa kuti even conversation pawakataura vacho ndaitongoongorora zvangu kuti vanhu havakwanise kuzoita sei kutaura vese, ndisingazoziva hangu, but kutaura vese ka uyu hake uyu kuSouth Africa uyu haana problem. Panoita problem apo ndipana amai, because amai ndowanzwa kuti hanzi hure rako. Aiwa, mashoko eshungu. Unoziva zvinoita mukadzi ka haazonyatse kutenda zvakanaka mukadzi. Saka anonzwa ushungu, anorwadziwa, zvinodini? Zvinorwadza akanzwa kuti ningi ari kudanana naningi, murume wangu ari kudanana naningi. Saka semunhu wanhukadzi vane mwoyo mutete, wanoda, isisu tine mwoyo murefu. Saka pamwe pacho tinogona kuwaregerera tichigadzirisa zvinhu kuti zvimire mugwara rakanaka. Awa kana uchinge wasingagone kuwirirana nemudzimai iyeye ari kuSouth Africa, chimupai kuna tete. Pakadi ipapo chimupai kuna tete. Tete ndo nyaya iripo. Kana iye wachomuudza kuti iwe uchitaura natete musingamunzvengi kana kumuhwanda, motomuudza kuti imba yangu yakundengendeka nezvatiri kuita, because imimi munofunga here imimi kuti amai avo akatakura zvinhu wakaenda kumba kwavo wakati inini handichadi nezvenyu, munomutora here muchigara naye mukadzi? Ndigare naye because handina uyu urongwa naye kana future naye. Iyo ndo vangatoita se iyo, kana vakaenda havo, kana vachiti ndizogara naye hazvibudi. Initete ndo respect handiti, handikwanisa kuvapinza munyaya idzidzi, because sometimes kwakazobuda mwana wacho achinzi hasi wangu, apa ndakaisa tete mukati ndonyarira ine ndanga ndine shungu dzangu handiti, ndandiri kuti dai zvanga zvabuda pachena handiti zvaizopuruvikawo, handimukona nyaya dzacho. Hatingamboti ndodzimanyisa kuna mama, ndodzimanyisa futi kuna ningi naningi, nyaya dzisina kubuda, dzisati dzanyatsobuda pachena. Aiwa, ipapo ndiri kupanzwa, but muri kuzviona here kuti ndo zvakuitisa hondo muchimanje mumba, kuti imimi mukazviita muri mimega, chero zvisati dzabuda pachena, mukadziita muri mega imimi nyaya idzi, nemukadzi wenyu mumba muna rugare. Chokwadi, but tete manje ka kana kuti hanzvadzi dzangu vanhu vanozviitirawo zvinhu zvavo vachizviraramira handiti, ndenda kutodisturba, ndenda like kuvadisturba kuti onei chipindai munyaya idzi, like havazokwanisawo kuzodza murovera kuti nyaya dzauyu hadzipindiro, but munongoziva kuti mumhuri handiti munhu anogona kungoti inini nyaya dzako ka
anditombodzi-kwanise animaona hatizotore hedu kuti zvakambodanzwa asi munhu anenge achitaurawo kuti inini nyaya dzako idzi handizikwanise. Aiwa, ndiri kukunzwai. Saka imimi muri kufungidzira kuti imimi tingapagadzirise sei kuti mumba medu musarambe muchiita noise, amai vasarambe vachifungira kuti imimi nemunhu uyo munogona kunge muchidzokerana, mwana havasi kumuramba. Ndichinzwa kitaura kuti chero mwana akauya nhasi akanzi ndewenyu, dai ngatori panapa achitotamba nevamwe, asi pari kuita nyaya ndepekuti muri kutaura naye muchiwandawa, then ikoko pakutaura naye kwacho ndokwakumutsa bopoto mumba. Saka tingapagadzire sei kuona kwenyu? Izvozvo hatina mari kuti tiende kuma-DNA kuti mwana wedu uyu tizive kuti ndiwedu here zvechokwadi kana kuti hasi. Imimi muri kufunga kuti ipapo tingapagadzire sei kuti bopoto ripere? Izvo zvakanaka kuti mai vataurirane nani nemukadzi uyo ari kuSouth handiti, but ini hangu dai vakwanisa kutaura vese handiti vanzwanana, but dzimwe nguva kuti inini point ndoyandanditoriwo nayo pfungwa kuti shamwari dai vataura nemunhu uyu monzwanana handiti, kana manzwanana tichironga tichitaura anything chaadawo handiti anoudza chifuti iwewe, asi manje kuti zviitike izvozvo utori munana handiti, utori munana hazviitike zvinhu zvakadaro, asi ndo zvandiri kutoshuwirawo. Alright. Isisu tingakwanisa here, imimi mwana hamusi kuziva kuti ndewenyu, munokwanisa here kumusapota izvozvo akanzi arida kutengerwa hembe, munoendesa here hembe? Inangu kutaura chokwadi handikwanise because mari yacho handina. Kodai muinayo? Inini mwana haana bhutsu izvozvi zvimafonerwa ipapapa, munoita sei? Ndo mabvunziro amuri kundita ndo mabvunziro andakaitwawo namadhama kuti zonzo iyo kuti toita sei handiti, kuti handi mwana ari kunzi ndowako right, toita sei? Ndikati mwana ndakangotaurawo ndikati mwana anodawo support, mwana anoda birth, handimaona mwana anodawo kuziva baba vake, ndo chingori ndo chinyaya ingoripo kuti kana ari wangu anodawo support, anodawo ziva baba wake, anodawo birth. Chete. Right, asi isisu hatisati taziva. Muri kuona nyaya iri kutinetsa panapa. Imimi makaenda kuma-DNA here? Imimi chimonyatsa kutudza pamakaenda tisingazivi, pamwe amai vasingazivi, makaenda here mukanyatsa kugutsikana kuti mwana ndewenyu? Aiwa, kuma-DNA handina kuenda. Handiti. Saka isisu patiri nhasi ndepekuti zvinodisturba mufaro waamai avo mumba mavo, zvekuti imimi mumboti izvozvizvi mune $20 iripo, mubva mati mimi pa$20 yamuinayo amai chimbondipaiwo 10 ndakutumira mwana, but imimi wacho wofutika kuna mai hamusati maziva kuti mwana ari uko ndiwani. Ani muri kuzviona? Saka izvozvo ndo chinhu chatinoda kuedza kugadzirisa kuti kana tichinge tazoapprova kuti mwana uyu ndewe kumhuri yekwedu uyu handitika, kana imimi amai awane 20 wakati mukati ndipeiwo 10 ndimbotumire mwana ari ukuku, handifungi kuti wangamborambi kuti baba shiwatumirai mwana aone chekudini chekudya, but pari zvino izvi nyaya iri kunetsa kuna amai ndekuti handisi kuziva kuti mwana uyu ndewedu here. Saka imimi topagadzirisa sei? Mama, timbodzoke kwamuri, makasununguka here kutaura nemudzimai ari kuSouth Africa? Kwete zvekupopotedzana, zvekunyatsa kutaurirana kuti alright, izvozvizvi tiri kumboronga, kana tawana mari tozoita kuti mwana tiende kuma-DNA. Wanobvuma here kuuya nemwana wacho kuno muchienda kuma-DNA? Babaka, handidi kunyeberai. Inini handichakwanise kukondinya ndichitaura nevanhu ava because vari kundiita kunge ndiri saska panyaya dzavo. Ndakavabvunza mune zvakanaka nditika isusu tikuda kuti mwana aende ku-DNA test, handisi kuramba. Ngatisevhei mari, ndikutaura nemurume wangu haasi kunzwisisa, nditi ndoenda kuna mai vemwana, imimi kana nemurume wenyu musinganzwisisane tsvagai munhu mukuru kwamuri ikoko munzwisisane mega. Saka ndotaura chirudzi nemunhu akadaro. Plus kuti 2 handikwanisa kutaura naye, to be honest handitodi, haasiri ye mwana ari kutaura nezvake munyaya, unless de akandibudirawo pachena kuti kune mwana ndaita DNA test zvikanzi kune mwana yes ndokwanisa kutaura naye ndakasununguka, handisi kuramba. Ndinotaura naye anytime paada, kana kufona anofona akasununguka because kune mwana wake kunoko, handiti. 2 kana zvikanzi ava mwana ndewawoka,
mwana yeye handisi kumuramba ende handitogari ndakamuramba kutobvira nekubvira usati waya pano ndakavaudza kuti wese anonzi mwana wenyu ndinomutambira. Chero akava mudiki kuna Natawanda ari mwana wavo ndinogashira. Handiti kukanzi kuri kudiwa sapoti zvamambobvunzaka handimirire kuti vandibvunze sapoti yemwana kunzi mari yemwana ndipewo $10 kana $5 yemwana ndinotovapawo ndega kuti mwana ari uku anodawo sapoti sekutaura kwandiri kuvaitira kubvira ndisati ndatokudedzai ndakavaudza ndikataura kuti kuri kunzi kuri kuda sapoti handitika mwana ndikamuziva sapoti munokwanisa kuendesa makasununguka ndizvozvo handikwanisa kutaura neminyaya dzakaita seidzodzo kusvika ndizokudedza hakusi kureva kuti ndiye ndisingade kutaurawo tiri tu tisingade kuti zvizikanwe nevanhu vese hakusi kunzi ndoda kuraramira kuti vanhu vangozivaka kuti baba taunda vane mwana kunze handisi kutoda izvozvo saka kana ivo vasingakwanise kupa mari yeDNA ka papei yavo sekuziya kwandinoita matauro andakaita nemunhu wekwatina Shemugaba akati kana $200 vouya votesta vozopesa vachitora mari dzavo dzanditi ka inokwanisa kubuda. But since vasiri kuda kubudisa mari yeDNA test kuriwo kuti vari kuda mukadzi wavo sepakutanga because mari yeDNA havasi kutoda kana kubudisa mari kana vanongoramba vakasimba kuti hapana mari yacho. Saka kana pasina mari yacho vachataura kusvika mukufa kwababa Tawanda here kana kwamai vavo ndokuti vazogume kutaura vese because mari yeDNA hatifungi kuti ichazowanika kana vasingade kuti ibude unless vachida kuti ndivakumbirirewo kumhuri yeZimbabwe kuti indibatsirewo samai Tawanda because marriage yangu ndinoida and mukatona ndakaisimbira kureva kuti ndinoida ndizvozvo hakusi kunzi ndinoda kurwira kuti mukadzi yeye even chero vakadzokerana ndikwanise kudzikubvisa chinhu chakange chiri pakutanga ndisati ndawapo handikwanise kuchirwisa ndakavaudza saka zvokuti kuri kunzi vadzokerana hatingamboite iishu because zvanga zvangogara zviri mupipeline kana dei kuri kunzi vanga vachizodzoka mai wavo. But tikutaura zve matichi mimi 2014 aiwa hanzi 2017 handiti ivo vakaziva kuti kune mwana 2024 ndizvozvo 2024 tatiri kuruwa tikatombonetsana vakaendesa guwa rekuti mai Tawanda vari kuhura kuPlaza uku kwandiri kuenda everyday kokoko ndiri kuhura kumba ndichienda kunoona mama vari kufona ndofanira kutoenda konasi zvikanzi mai Tawanda vaita chihure gozo mazuva iwo vaita zvekudhakwa vairova and vaitorova zvavo zvekuti hanzi handirovi pese pese zvavari kutora and no reason kana tichizoda kutsvaga nyaya dzacho hatingadzitsvage zvedu nenyaya yekuti hatingamboswe tichiti tigarise zvinhu zvakudhara. Saka 2024 wavakaziva kuti kune mwana nditi pakutanga kana ndabata zvavataura vatanzi ndakabatirwa message ndine month ndatanga kuziva ndatanga kuita communication nemunhu yanditika inini message ndakabata 2025 ndine pamuviri pemwana uyu ivo vakazviziva kuti kune mwana 2024 harisi gorere ndikatozviziva 2025 kutanga kwa2025 kureva kuti gore ranga papatone 2 years vachizviziva but vari kundinyebera futi pamuri vakudze kuti ndakabatirwa message pemonth ini ndakazviziva 2025 ndo pandakaenda kumba chikandidzosa futi inhumbi yemwana because pandakatoenda nasingaziva futi ndazvitakura ndane nhumbi yemwana ndo zvakandidzosa zvokuti dai zvanga zvisiri izvoka ndandambowapawo mukana wekuti vagadzirise nyaya dzemwana wavo sekutaura kwavari kuitawo futi kana ivo vasingakwanise kuti vaudze tete kuti kune mwana iye atori riu mwana ina handikwanisa kudzirwisa nyaya dzi ndinombowapawo futi mukana wekuti vambogadzirise nyaya kana vapedza kugadzirisa ndodzoka marriage yangu. Mukadaro manje munenge musiri kuita chaizvo ndo zvavari kutsanangura kakuti inini handikwanise kuudza tete asi ivo ngavataure nemunhu ndotaura naye kuti ina handisi rudzi rwababa Tawandeni vane rudzi rwavo ngavaudze rudzi rwavo munhu akataura kuti hakwanise kumirira nyaya dzavo ka iye hanzvadzi yavo because havanzwanani pakutaura ivo vatori problem pakutaura kwavo because ini ndichitaura natete ka munhu anotorakidza kuti aida kumutraya kumubatsirawo sehanzvadzi yavo but vakatadza kunzwanana pakutaura saka ina handikwanise kunzi ndimirire nyaya dzakaita sedzi kana vasingakwanise kupinza rudzi rwavo unless vaita DNA test yandiri kutaura kuti dei zvanga zvitobvira vaona mari nhasika ngavaende kuDNA test tofane nzara tiri mumba mwana aenda kuDNA test kuti muone runyararo mbamene exactly ndo zvega zvandiri kuda handisumboda zvakawandeni ndoda kuti vaende naye mwana kuDNA test kana ari wavo topa support semwana kana asiri wavo tozotangira ipapo
sekutora kwa vanomboitawo dzimwe dzenguva zvinhu zvechingopinda mupfungwa zvichingogara mumwoyo toita kutangira ipapo sezvo mwana aenda kuDNA test. Asi kana vakaramba vakasimba kuti havasi kudaenda kuDNA test nemwana handichazivi kuti vanenge vakuda kuti ndiite sei. Okay. Alright. Saka imimi maonera muri kuita muri kufungidzira kuti bopoto iri tingarinyaradze sei? Kutonyaradza kwacho hunge tatoenda kumaDNA. Exactly. Ndokunyarara kwenyaya iyi kutonzi yazotopera iDNA test first. Right. Tisati taenda kumaDNA tiri kuti mukadzi uyu haasi muno muZimbabwe ari kuSouth Africa. So panoda kuronga futi kuti auye kunoku. Ndichitaura newe kwatinashe Mugabe wakati DNA test inokwanisika kuita ari kwaari ikoko. Okay. Ndo matauro akandiita. Ndakatomufonera nezuro. Because vanobata kwese. South Africa wariko. Vakatotaura kati padhuze pamuri kutaura. Okay. DNA inokwanisa kuitika. Saka chakangokosha apa chiri kudiwa imari. Mari ikaita ngavaendewo nemwana kuDNA test. Kwete ikaita because ndikatovati ikaita kandikuwapa mukana wekuti ngavakondinye nekutaura zvavo because vana basa nemari yeDNA test vane basa nekutaura kwavari kuita. Ndo chitori chokwadi. Because kubva 2024 imi muchingotaura kuti hapana mari yeDNA test. Aiwa kana nemiwo. Alright. Imimi munogona here imimi kuiunganidza mari baba wachishanda wachikupai muchiunganidza mari yekusvika yakwana. Nditori nemari dzakawanda dzandotombochengeta dzekuti tirime kumundoko. Tinotoseva nawo baba iwawo wozondudza kuti yeDNA 400 itori shoma pamari yandotochengeta. Okay. Zvisina kukundikana mukati. Muri kuchinzwa zvekutaura amai? Ichokwadi but muona nyaya itoripo. Izvezvizvi mari panenge pasina. Muzoti mari dzekuti dzinouya apo neapo dzekushanda idzi dzinotinetsewo. Sokonotosvika pamumba chototo nezvikwereti nekuti echida kudya mari ndozoenda kuzvikwereti. Uye kana yanguva yekuti tirimewo tofana kurima handiti tichisevhawo sematauro uri kuita kuti tichisevhawo mari dzekuti tirime tiite tizowanawo chekutengesa tirambe tichiita se tichidyawo tiwanawo chekurarama handiti. Asi zviri zvekuti ndakaramba kuenda kuDNA handina kuramba kuenda kuDNA test. Uyezve ongororo pavakazotozvitsvaga kuti vekwatinashe Mugabe vanoita DNA kunoku muno muZimbabwe vachiita futi nekunzo. Ndakatembe ndataura navo futi nyaya yokudhara futi ekuti vanoita sekuti vanoshanda vachiti kunoku vakatora sempo uko vanotora sempo hameno maitira vanozozviitawo vakanditsanangura ndikazvinzwisisa. Asi chinongodiwa imari. Saka ndikuti inini pamari pacho sofa yekuti tiende kumaDNA test haisati yavepo. Asi nekufamba kwenguva handiti kana yavepo tinoita sei tinoenda. Okay. Ipapapo ndokukunzwisisai. Asi amai vari kutaura kuti vanogona kusevha, vanotosevha dzimwe mari dzakadarika ipapo vari kutaura. Chatiri kuda isisu bamunini ndechekuti tikuda kusima mhodzi yerudo, mhodzi yerunyararo mukati memba yenyu. Kuti tisarambe tichinetswa nenyaya iyi. Because one, imba yenyu ikaputsika hatisiri zvinhu zvakanaka. Plus mumba wana mufaniri kunge muchinetsana nenyaya dzakadai. Imimi itai chinhu chekuti nemudzimai wenyu uyu mowirirana motopfuura pachikamu ichocho. Because munogona kuita 3, 4, 5 years muchingotaura nyaya 1 iriyo iri kuramba ichikutambudzai. Saka imimi chiendai pane mudzi wenyaya iyi mubva madimbura mudziwo, mubva maziva kuti izvi tapedza izvi. Kana kuri kunetsana mudzimai wangu ngatichipfuurire mberi nekunetsana nezvimwe kwete neizvi. Saka imimi muri kuti imimi toita sei nhasi kuti tichimirira muchitsvaga mari tisinganzwe nyaya dzekunetsana kwenyu kwenyaya iyi. Nyaya iri kuita kuti murambe muchinetsana ndeyekuti futi muri kuramba muchitaura nemunhu uyu. Imimi hamusati maziva kuti mwana wenyu here zvechokwadi. Saka isisu toita sei kuti amai ava wambotonodzawo mwoyo wavo, imimi muchitonodzawo mwoyo wenyu, musinganetsane nenyaya iyi. Imimi musingataure nemunhu ari uku ari kuSouth Africa topagadzirisa sei ipapo? Inini hangu maonero angu
mai vakatombonditi siyana nekutaura nemunhu zveshuwa ndakasiyana naye handiti but zvinozoitika ndezvekuti munhu anogona kuti akangoona sekuti ndaupdata paFacebook foto rangu anogona kusenda foto remwana animaona handiti saka inewo ndopanoubvawo pa like takutoita conversation handiti saka ini ndikuti ndichamukumbirawo handiti kuti ambomira kutaura neni munhu uyu handiti ochitaurawo naamai sekutaura kwavari kuita kana vachinge vataurawo ndichakumbirawo futi amai kuti kana vachinge vataurawo vachitaurirana votauriranawo nenzira dzakanaka nokuti inini chandaa ndichaavoida kuti vataure vese futi mataura ndanchita uye akanetsa vakataurirana handiti panogona kuva neshanje shanje dziya hadzipedzerwe shungu kumunhu ari kuSouth Africa ndi dzakutopedzerwa shungu mumba takuti shungu dziya dzakuperera munhu mumba nditi kwavo yatova bopoto takunetsana handimaona mbiri yakutofambawo futi ndeyangu futi papapa kunzi vanoro vanoita sei handimaona asi kana ndakuti ndakukuavoida kuti usasvike uku chidai so ndatrap aiwa mukadzi mukatomudaro imimi wani mukadzi wenyu mukatomuti usabate foni yangu akutobvunza kuti ngei mati ndisabate mune zvirimo imimi foni yenyu kana pachinge pasina zvirimo mungatadzere kuita 1 week foni yenyu nemukadzi wenyu pasina chamuri kumbotya pasina kana chamuri kumbokendenga 1 week hadzishoma mukuzviona asi mimi kana paine chirimo mufoni munogona kutondogeza nayo asi hangu sinzi hangu nditogara nawo handisati ndambogeza nefoni kana iwo wataura kuti afoni ndinge ndisina problem nayo but dambudziko razouya papi razouya apa saka isisu ngatiitei kuti imimi musataure nemudzimai uyu handimukuzviona saka ina chandangoita ndichongotiwo ngavachitaurawo namai kusawirirana kwavo kana kuwirirana kwavo ini nanjaya aiwa isisu vari kuti inini handigone kutaura naye imimanga vaita DNA test first kwete kuti vangonditi taura nemunhu alright kana mwana wacho akazomuka asiri wawo taenda kuDNA test vazive kuti ndichavaramba futi nekuda kwemwana iye because akonzeresa zvinhu zvakawanda alright let's say papa communication yacho tocommunicata sei like izvezvo handiti munhu anoti inini vabereki vake chaivo vari kuSouth Africa vese handiti nemhuri yavo vari kuSouth Africa kuno kwacho kune vanoti ndimai nini vake handiti ndanza ndakutaura nawo she was supposed kuti andipe nhamba dzekuti ndite sei nditaure nawo ndo zvava zvichiitika chete alright aiwa tiri kuzvinzwa saka isisu tingaite sei isisu muri kuona kuti nyaya iri kunetsa apa tiri kutenderera but nyaya izvozvizvi yatinayo ndeyekuti amai ava havasi kuda kuti imimi mutaure nemunhu uyu uye musapoti mwana uyu musati maenda kumaDNA saka isisu zvatiri kuda ndezvekuti imimi baba kuti imba yedu imire zvakanaka kana muri murume ari kuda imba yake ari kuda mudzimai wake munogona kusiya chiri mumaoko nekuda kuombera 1 mucharasikirwa nemukadzi kana mukadzi anogona kuti inini hangu zvandiremera obva aenda imi masara musina mukadzi handizofungi kuti mudzimai ari ikoko kana mukamudza kuti mukadzi wangu aenda anogona kukwira bhazi obva ati shamwari zvaita ini ndakudini zvangu ndakutouya zvangu zvaita mukuzviona right saka isisi toda kuti tigadzirise imba yenyu yamuinayo yandiri kuonawo inini kuti awa ndi baba namai varipo kuti imimi musarambe muchinetsana nenyaya iyi tsvagai munhu wamunoita handover kune munhu uyu ari kuSouth Africa imba yangu yakuzunguzika muri munhu wemurume imba yangu yakuzunguzika iweweka chirega kutaura neni chitaura nemunhu uyu chaunenge uchida pamwana kusvika taenda kumaDNA nyaya yemaDNA wacho ari kuiziwa here ari kuSouth Africa kana kuti ari tongoti mwana ndiwenyu zvakadaro ari kuiziva matauro takatoti ndakatomirirawo kubva kwauri iwewe kuti kana wawana mari toita sei toenda ari kuiziva saka nyaya yehandova iyi yakanaka ndichatsvaga munhu wekuita handova naye wekuita handova kwaari nyaya yacho asi manje
ipapa futi kuti tive ndimudzi kuti taurana ningi anditi achada kutotaura nini iye munomuudza manje kuti ndozvisiri kuita imi muri kudanana here nimuna aiwa munhu handizombodanana naye asi chikutoitika ndechekuti inini pari kunzi pane mwana kava saka kuti ndinyarare handiti zvinobva zvaita kunge kuti ndinyarare futi ndimuignore ndinozofunga kuti pamwe ndinogona kuignora zveshuwa ari mwana wangu anomuona saka kuti ndosaka ndiri kuvati ngavaende kuDNA test ndonovaudza chokwadi ivo havakwanise kuti hanzi handikwanise kumira ani munotonzwa shona yawoka havakwanise kusiya kutaura nemunhu vari kuda kutaura nemunhu but ndiri kuvafosa kuita zvinhu zvavasiri kuda ivo vari kuda kutaura nemunhu kusvika nguva yavo yeDNA test yakwana saka regai ndingovapewo mukana wavari kuda sezvo zviri zvo zvavari kuda asi kana ivo vari kuda kuti vari kuda barika votaurawo izvezvi ndoziya imi muripo ndozoti aiwa ava ndina nide kuti ndirege kuti vataure nao ndimai guru wangu zviri pachena nditaure nemunhu kava nekuti pandakavabvunza conversation vakanditi hanzi zvonizvo zvaitika nemistake handitomboziva kuti ndataura naye sei kureva kuti vari kushandisirwa mushonga here ndo zvaudandudza aiwa havasi kuziva kuti vari kutaura naye sei asi vari kuzokaruka vatova muinbox naye vasiri kuziva kuti zvirikufamba sei munhu wacho alright lese ndimbovabvunza kuti totaura naye sei izvezvo alright atizvonizvo tiri kuda kuenda kuti ataure ndikuda kumuita handover nditi kuna sisi wangu inini aiwa sisi chisiyai bhozi vakatotadza kudara kuna tete vandiri kutaura ivo ndo vanokwanisa kugadzirisa nyaya idzi kwete sisi wavo kuna tete vakwanise zvakadaro achazoudzwa alright takuchironga alright achazoudzwa naani alright munhu wacho kuti taura natete musadoti tonge tisina kukwana zvinhu zviri ngotaurwa pachena kuti taure nemunhu wenyu mumudzi kuti ndakukupawo nhamba dzandingi usaine mereji yangu zvinhu zviri kunetsa kunzwisisa vobvunza kuti achazo saka imimi kana musakwanise kuzomuudza kuti taura natetika handitoziva kuti moda kuti chii aiwa inini kutaura kuti kwanisa kumuudza ndokwanisa kumuudza asi ndikutira kuti apa handiti tichabva panapa chakufanira kuronga kuti tochitaura naye handiti ndichataura naye sei aiwa ipapo ndo patiri kuti imimi izvozvizvi kuri kuti ana munzwa matauriro atiri kuita isusu tadhiraivha tikauya kunoku kuti tigadzirisane ende zvatinenge tataurawo panapa ngachiwo chokwadi kana muri munhu anoda imba yake kana muchida mudzimai wenyu uyu tinokupai mukana wekugumisira wekutaura naye kana wandoo kekudini kekugumisira musingatauri muchitendera munhu anoda imba yake anotaura zvinhu zviri genuine ndimbokuudzai bamunini isusu tiri vanhu vevarume handitika zvatiri vanhu vevarume munhu wemurume ane ruchiwa pamwe pacho mbatogona kunge pane dzimwe pfungwa dzamunenge maanadzo but usakoshese zvinhu zviri kunze kudarika zvinhu zvauinazvo pai mumba izvozvizvi mukakoshesa imimi munhu ari musango wamusingazivi pamwe ari kukunyeperai handisi kuti ndizvo ndongotaura mobva marasikirwa uyo mwana mucheche umwe mwana uya mamuona apa munonzwa sei makugara wana wenyu muchavaoni makutoita kutofamba makutokumbirawo kuti ndakumbirawo kuona wana zvinozokumekerai senzeni hani mukuona saka isisu tiri kuti nhasi kana matinzwisisawo kutaura kwataita tokupai last chance mobva mamuudza kana wandoke kugumisira any information yakubva kuna tete wanogona kufonera avo kuti taurirai baba wanenge anzi zvakati taurirai baba wanenge anzi zvakati mumba menyu muine runyararo muchiri kutukana muchiri kudini nenyaya dzemwana we apa muchitsvaga mari apa muna kugara muri kutsvaga mari yekuti muende kumaDNA muchinyatsa kugutsikana zvechokwadi kuti mwana wangu here kana kuti asi mwana wangu izvozvo ndo zvinhu zvamunofanira kunyatsa kugara naye pasi momuudza ozvinzwisisa ende iye haafaniri kukumanikidzai kuti taura neni chete nekuti ndine mwana wako aiwa ivo vati ndiri kumanikidzwa nefoto remwana riri kubva rasendwa wobva wamanikidzika kuti vataure nemwana ndangotaura kuti kana vanhu like uri paFacebook handiti uri online unotumirwa kana foto remwana handiti ungotumirwawo foto handiti wototi kuri sei anomaona ndo matangira anoita conversation ina ndiziva kuti paanotumira foto remwana anenge achifungei handiti uyezve inini ndendisina pfungwa dzekuti nditi ndakuda kudzokera kumashure ndinoenda kwaari idzodzo pfungwa handinango
Alright. Pfungwa ndinototi nditofocusawo nemhuri yangu. Life yenyu muchienda mberi. Nelife yangu tiendawo mberi. Okay. Since munozoti hauzozive kuti munhu kana achitaura kuti ndine mwana wako handiti. Hauzoziva kuti anokufungire iwo. Handiti. Zvaari kufungawo kwaari ikoko. Pamwe ichokwadi pamwe manyeba handizivi. Anditi tabata chokwadi. Ndobatiri kuti inini hangu kwayo pamwe kwangu kusiri kusaziva kwangu kuti pamwe hataurwe naye. Munhu anenge akadaro une kudzidza akuperi ndatodzidzawo kuti munhu akadaro hataurwe naye tichaendeswa kuna tete indaitawo uchenjeri hwangu kutaura nemunhu handiti ndisingapewo vamwe mutoro ani maona ndo zvandaifunga kuti uchenjeri kutaura nemunhu usingapewo vamwe mutoro kwete kuti ndandiri kuda kukipa conversation naye tichiindateinana no hazvisiri izvo ndaitotiwo pamwe inini ndindofanira kumhanya this race ndikakundawo then I prove kuti zveshokwadi mwana uyu mapepa aya chokwadi ndeichi asi sekutaura kwenyu ndazvinzwa kuti aiwa mumbonipochi last chance. Okay. Aiwa tinotenda kana muri kupanzwisisa ipapo tinotenda. Baba wari kuti hanzi ndinogona kunzwisisa ndoita handover kuna tete muri kuti chi? Hapana chinenge chakaipa asi kuti mwedzi uyu uchipera ngavaendese 200 kwatina Shemugabe kana vatadza izvozvo handichaziyewo ndendisazive mwedzi unoyu uchitopera ngavaende ne200 vanoita half down tomirira mari results. Okay. Muchitsvaga imwe hatitsvagi imwe tete katomirira kuendesa imwe ndozvandikutaura kuti unotoziva kuti mari ivo vanokwanisa kuiwana ne2 months. Asi kana ivo vasiri kuda kuita izvozvo kuri kuti vari kuzivawo zvavari kuita pasuti asikana nemiwoka kubva 2014 vachingoronga zveDNA test chete pese pavari kutaura conversation vari kuronga DNA test mangwana futi ndoisa message tiri kuronga zveDNA test kusvika gore ripere totenga rimwe futi tiri kuronga DNA test ndizvo kana nemiwo muchinzwisawo nyaya yacho amusikuona kuti kudawo nditisa here wapedza uzonzika newe ukaona zvakudhina muudzewo kuti siyana nekutaura nemurume wangu since uri kunzwa jealous ndakunzwa futi jealous aiwa ndo saka tauri last chance yavari kuda ndenguva yakareba sei last chance yekutaura naye hanzi muri kuda nguva yakareba sei kuti mutaure mugumisire kutaura naye? Hazvimbonidza munoziva kuti munhu nditonge futi ndakutaura havadi kuzvinzwa futi munhu ari kunze kuSouth Africa handiti vane mashandira anoti anoita sometimes anoti ndikasvika nzvimbo dzakadai so handibate foni ndozobata foni munzvimbo dzakadai so saka ini ndinogona kumutanga handiti ozopindura kana mangwana handimaona kana kuti ozopindura kana ari free anopindura ipapo text message chaiyo kuti tingotaura hazvitombode kana 1 day just some few minutes. Alright, saka imi michitipaiwo nguva yabvunzwa namama kuti tingakupei nguva yakareba sei kuti mugumisire kutaura naye? Like I said kuti munhu handizive izvezvo ndikada kuti nditi 1 day pamwe anogona kuti ndikamutexta nhasi opindura mangwana as soon as angopindura chete nyaya yapera. Asi pari nhasi tombokupai mazuva mangu tokupai 1 week tokupai gorere tokupai mwedzi. Munhu sekutaura kwandakaita naye nezuro ukamufonera semanheru zvekuma 5-6 andaira munototaura conversation ye more than 2 hours 3 hours saka zvokuti abatike plus kuti makuseni wacho pandakatomisira message akatoti hai baba wemwana kutora kuti anotogara ari alert pamessage dzababa wemwana wake zvekunzi anopedza 2 days ozopindura 3 days ndezvekunyebezve ngavataura kuti wada mukana wakareba sei vachitaura nemunhu chete hazvimbonetsi kutsanangura zve3 days dzavari kutaura dzatohistiri ngatingoti 1 day 1 day saka zvekuti kusvika mangwana munenge mapedzerana naye ndezve 1 day. Imi mungati kana imiwo moti munhu wokuti anonetsa kutaura naye handitika ndini ndaisira baba taunda message metaunda vari panditika alright saka tichataura rini munhu anonetsa kubatika here anonetsa aiwa tiri kupanzwa aiwa tapanzwa ipapo mainini chirega itipa ipapo ndo pataa kugadzirisa saka tomboti isisu mukusvika mangwana handiti zvandongoda ngoti mukuite bamuneni ndangoti mukuite segentleman maruwa enyika aperi kunze kune wakadzi wakanaka zvekuti ipapapa mukafamba murodhi munogona kuona umwe movha mati wakomana
pamwe mwe munogona kuti ai dai ndenge ndakaziwanisa ndisina kasika kuroora muri kuzviona but mukaona futi iyeye matoona futi mumba muchingobuda futi munondoona futi mwakanaka mubva mati ai dai ndakaziwa saka mupedzi nyika saka izvi hedu tiri kuti zvakaitika hazvo kumashure hazvina mhosva asi nhasi ndo zvakukonzeresa kuti mumba medu mushaye mufaro. Ini ndoda kuzodzoka panapa vanhu vachifara ndichitobikirwa kuti namainini vachitofara vachitoti zvechokwadi takazodini takazodai zvinhu zvikafamba zvakanaka vanhu vachitsvodana vachihagana zvinhu zvagadzirisika. Ngatinetsane ine dzimwe iyi tinoda kuipedza tipedze nyaya iyi tochiona kuti kune mamwe ere maproblem ari kuuya togadzirisa futi ya tichidini tichienda but iye mwana wedu kana ari mwana wedu ngauye tinomuda exactly asi kana achinge asiri wedu tobva taziva kuti asi mwana wani asi mwana wedu. Saka isisu takukupai zuva remangwana kuswera mangwana ndichangofonawo ndichinzwa kuti mazotaurirana naye here imimi hapana nharo dzaanokwanisa kukuitirai imimi tete munovaudza kuti tete ndoda kuti mutaure nemunhu uyu ari kuti ane mwana inini ndakutsvaga mari yekuti tiende kumaDNA. Kana taenda kumaDNA tagutsikana kuti mwana ndewedu then awa wari kutaura kuti wanenge wanogona kuita futi kutotaura naye bhoze anenge akuda support mwana ani muri kuzviona awa wari kutotaura kuti inini handizotoite zvekutotaurirwa kunzi mwana ari kuda chakati wanogona kutoti pamari yamunenge matobva naye kana kuti vatambira unotoziva kuti tinewo mari ida kuenda kune umwe mwana. Saka isisu nhasi ngatigadzirisei apa pakuti mumbomire kuramba muchitaura naye zvisapwanya imba yenyu murambe muri murudo muchinetsana. Ndafara kuti hanzi maimbodhakwa muchirowa mukadzi but izvozvo hamuchamwe ndichadhakwa zvakapera wachadhakwa here mani wachadhakwa handiti muri kuzviona vatone nguva stage by stage. Saka zvinhu zvedu zviri kutogadzirika wane zvikitodini zvichitofamba izvozvo ndikakutarisai mutori gentleman murume akanaka asingambonongedzwi chinhu chakaipa paari ani mukuzviona. Saka isisu ngatigadzirisei nyaya iyi pandinozodzoka panapa ndinge ndiri kuda kunzwawo maresults mamwe akanaka ekuti zvinhu zvedu zvinenge zvichifamba zvakanaka. Saka imimi takukupai mangwana motaura naye mopedzerana naye iye haafaniri kuramba kuti hazviiti ndoda kutaura newe iye haafaniri kuramba because imimi mune mudzimai imimi mukapwanya imba yamuinayo nhasi ndiri kuti inini hamuzokwanisi kuzogara naye munhu iyeye kubva 2017 pane makore mangani mainini makazvitarisa almost 10 years 9 years 10 years 9 years 10 years ndo pamakagumisira kumuona muchinyatsokumuona nemaziso kuti zvechokwadi ndiye munhu iwo kana uchitaura kuroti vakangomuonawo maybe 2 days ndo kumuona kwavakaita 2017 kusvika chinopera i2 days dzavakamuona munhu kubva atoenda kusava handizivi kuti akaendepi yangu iwo ndo anonyatsoziva asi ndo matauriro avanondita. Alright, aiwa aba munene wandiwimbisa kuti saka muri kundiwimbisa here ba munene kuti nyaya iyi inopera kuti tisarambe tichinetsana mukati memba medu chokwadi nyaya inopera asi ko ndombobvunzawo ko tete vangazotadza kunzwanana nemunhu uyu pakutaurana kwawo nokuti tete vane mibvunzo yavanenge vachida kubvunza nekuzivaka lese vobva vati aiwa takungozvisiya izvi munhu wenyu haasi kutaura zvakaita sedamuignora hanimaona tete munhu atitoda kubvunza chokwadi tete munhu panoitwa sei ipapo adzoke bheke remunhu achitaura kuti ndakamboedza kutaura natete wako hatitombonzwana munhu wababata wandoiwo asi munhu anotaurika naye hatotaurike naye zvachose 100%. Okay. Inini kugara kwandakaita nemi ndichitotaura nemi dari asumuka kudhara aenda semune zvakanditira nezuro akakatafoni zvikanzikana mune zvimwe zvekubvunza muchabvunza iye murume wenyu ndi anoziya sezvezvizvi munhu wekuti anokwanisa kutaura nemunhu mukuru here even kana iye kuri kunzi ndiri free kukupai namba dzake mutaure naye nemo munotozvisiyawo matoona kuti zvi ndezvemarata hazvina kwazviri kuenda. Alright. Woza ndingakubvunzei mimi kuti kana dai manga muri mimi maita wanda mukanzwa kuti mwana ada bethi munoti chi mwana wani ndiri kumuziya here mwana wari kuda bethi wacho handimuziye ndonzi mwana kana akanzi ada bethi munoti chi imunopindura kuti chi iye ada bethi mada ndipindura kuti chi
Yeah, ndikuzvinzwa. Alright. Mabvunza mukati ko wakatadza kuwirirana natete pakutaura. Kana achinge atadza kuwirirana natete ndo hama yenyu. Imimi munongomuudza kuti inini imba yangu yakunetsa kuti ndirambe ndichipfurira mberi nekutaura newe. Iye kana achinge ari munhu ane shungu dzekuziya kuti mwana ndewenyu. Izvozvi tine vanhu vangani watiri kubatsira kutsvaga hama dzawo. Tine vanhu vakawanda. Handitika. Iye kana aine chokwadi chekuziva kuti mwana ndewenyu, haasi kuda imimi. Ari kuda kuti mwana wangu wandinaye nhasi uyu azive baba vake. Haatadzi kuwirirana natete werudzi rwenyu imimi. Anofanira iye kuti awirirane natete kuitira kuti kana akuzoda kuendesa mwana kuna baba wake, kana akuda kuzotoresa birth kuna mwana, anoziya kuti tete udzai baba kuti mwana akuda chi? Akuda birth. Saka iye kana achinga aramwa akatadza kuwirirana, kana achinga ari munhu ane pfungwa dzakakwana, anoziva kuti iri ndo dzinza rababa avo wemwana wangu, haafaniri kuwatuka, haafaniri kuita rafu nawo, anofanira kunyatsotowirirana nawo zvakanaka kuitira mangwana mwana wana mudzimba umo wanozonetsa wakuda wana baba wavo. Nai mama, mwana wangu baba wangu ari kupi, wanonzani? Mibvunzo imwe yavanenge wakubvunzwa inenge yakuramba ichiwanetsa. But pari nhasi zvinenge zvakuita zvinoita kungefanika dambi, kungefanika zvisina basa. Saka iye kana achinge ari munhu ane shungu yekuda kuti mwana uyu azive baba wake, haatadzi kutaura natete wenyu mimi. Zvatakuita isisu kuti tisime mhodzi yerudo, mhodzi yerunyararo mukati memba yenyu. Musarambe muchinetsana nekuda kwake. Munhu wamakaonana naye 2017, tonetsana naye nhasi 2016. Hamuzozviona? Saka imimi mutaurirei. Shamwari, namba idzi matomusendera. Pane zvese zvaunoda pamusoro pemwana, taura natete. Chinangwa chandiri kuitira, chikonzero chiri kuita kuti ndidaro ndechakati nechakati nechakati. Full stop. Tete motowasendera namba dzake, mototaura naye. Kana pari padhuze muchigona kufamba kuenda, motovaudza nyaya yacho yakamira yakadai. Zvinhu zvotogadzirisika, motogara zvakanaka nemudzimai wenyu, totoona zvimwe izvi zvatodini izvi zvapfuura. Asi hamuna kuwarairwa, muri kutsvaga mari yekuti muende kuma-DNA. Maenda kuma-DNA ndo pamuri kubva mavharisa, mubva mapedza nyaya iyi. Maakuziva kuti mwana ndewenyu here kana kuti haasi wenyu. Full stop. Tobabati. Tiri kuwirirana here bamne? Tikuwirirana, ndozvinzo. Ndizvo here maini? Ya, ndizvozvo, asi ndichandoda kuziva. Ndo chekupedzisira ndofunga. Mwedzi uchipera vari free here kuti tiende ku-DNA test, vaende nemunhu. Vanogona kuenda futi kana neni wacho nditori ready. Kana vakatoti nhasi mangwana makuseni ngati muke tichenda nditori free. Mari yacho inenge yapo here? Kupera kwemwedzi vanenge vanayo. Hanzi muri ready here kupera kwemwedzi kuitira kuti dambudziko tisarambe tichirera, tichirambe ngatipedzei chirwere. Kana munhu achirwara neflu, ngatimupe mapiritsi eflu, tobva tapedza chirongwa ichocho chobva chapfuura. Mari munoziva zvoita mari. Mari inokaundwa yavapo kutoti isipo, handiti. Apa tiri kumboitsvaga kapo. Asi kana yavapo ndo patotanga kukaunda, nokuti tine zvakawanda izvezvizvi zviri muprogramu zvoda kufaiswa nemari. Tine uyu programu yenhingirikini yedombo August, tikufanira kuisa matombo kumusha, handiti. Programu dzematombo idzi dzikutodiwa futi mari, handiti. Saka handingati ndingapromise kuti next month tinowana mari, ndichiziva kuti pane imwe programu, hanimaona. Saka ndiri semunhu wanenge achinzwa ari kushanda ari kuwanawo, ndiye ndichitarisirwa ndinge ndiripo futi ndatakura futi nemhuri yacho kuti tiendewo kudombo ikoko, uyewo ndinge ndichiparticipatawo, handiti, in terms of mari. Tichibva ikoko tichida kudzoka futi todzokera futi kubasa, kurongwa, handiti. Saka ndingakwanisa kupromisa, asi tinozoronga mari yacho yaita sei yavapo. Alright. Saka isisu tichitsvaga mari, inini ndivimbisei kuti kuma-DNA munoenda? Yes, kuma-DNA tikuda kuenda. Because amai vari kutaura kuti kubva 2024 kusvika izvozvizvi muri kuramba muchingotaura nyaya yekuma-DNA. Tiri kuda ndo yavari kutaura. Haisiri kote unoti 2024.
aiwa vakuchinja aiwa kana atingapo vachinja kutaura kwatakatoita ka I think kubva 2025 takatozitanga kutaura nenge wiki rinori datina 1 week tataura serious amunombotaura mese pawhatsapp here hapasi pandakatanga kubata mamesejera ndo mazuva 2023 2024 2025 saka mamusina plani yeDNA pesa apa vaingotaurawo zvavo wobva wazofunga kuti aiwa metaonda kuti wadzika meka vari kuda DNA test sekutaura kwaita saka wiki rinori ndora vazotanga uchiti naiwe uri kufungei kuti tiite DNA test pesa apa vaingotandara zvavo dzadziri ngano aiwa atapanzwa ipapo communication breakdown nemwana kurwara kwake kwekutyoka ruve everyday pese paunotaura unenge uchidzona mwana akatyoka ruoko harinodzokera panzvimbo mangwana paunotangira futi mwana alright aiwa atapanzwa ipapapo baba tiri kuwirirana nawo zvakanaka munhu wemurume gentleman uyo anonzwisisa asi munoziya here mimi kuti dei vanga vari munhu wemurume zvamuri kutaura takaenda kwatete vatiri kutaura nezvavo tinoenda nasika vakati ngavandipe nhamba dzemunhu ane mwana wacho achiuya asvikirewo mumaoko mangu mwana uyu ndizvozvo handiti asi tazosvika futi kwamuri nasika aiwa vakaudzwa same thing zvamuri kuvaudza nasi ndourume hwacho aiwa ndo zvatataura kakuti isisu hatina side imimi dai menge mutori wrong isisu taingotaura kuti aiwa no imimi muri wrong plus isisu hatisi kutonga but tiri kungogadzirisana kuti imba yedu irambe ichidini irambe ichienda kumberi isi hatisi kutonga izvo zvekuti panapa togona kutozvitaura tichitobva panamamata vanopengawo regai tiwasiye waende vanongauya kuti taura izvozvo totaurwa zvekuita izvo inenge yakodzero yenyuwo but isisu tinenge tambozamawo kuti onaiwo mana ngatigadzirisane chinonzimba chii chinonzimba mukadzi chinonzimba murume ava kana uchinge wasina murume havana chiremerera vanongofamba murodhu makitongonzi iwe Suzeni Patricia mazuva ano uri kusimba kuita magaro mwana muri kuzviona hawana chiremerera but munhu akaziva kuti mukadzi wemunhu amaswera sei maionini maswera sei maionini havatangiki imimi munhu chii akaziva kuti uyu murume wemunhu haangofaniri kukusvikirai kungoti yesi kaniningi mune chiremerera chamunenge muinacho saka kuva baba kunotipa chiremerera kuva amai kunotipa chiremerera hani mukuzviona saka ndo zvinhu zvatinenge toda kuti tiedze kugadzirisa kuti chii chinonzimba kudai nekudai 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 mafaro munyika arimo asi mafaro mwena pane paanondoguma pane paunozongorangarira kuti ndine mhuri yangu zvekuti demenge musingadi mudzimai uyu pamwe dai makatoteera kana kuSouth Africa but makaona kuti uyaenda kuSouth Africa uyu handichazivi kwaari akatoenda rega nditotsvaga munhu wekudini wekuroora mukaronga mhuri yenyu nhasi pano mutori mhuri yenyu saka kaonye aka ndokatoda ngoti ngatingokagadzirise kadikidiki akanambokura padikidiki totopfuura totoenda kumberi saka imimi mandiwimbisa nhasi kuti saka tete munowaudza rini tete havanetsa okay izvezvi airtime yakandinzvenge but soon as nangoti airtime tete ndovataurira okay ndovaudza alright saka mobva mawasendera nhamba dzacho asi ndaizofarawo kuti ndikazodzokawo panapa ndodzoka vanhu muchiwirirana musingatukana handizvo here maini aiwa ndizvozvo chaizvo ndodzokawo muchiwirirana motombotibikirawo huku tombofara tichidya iri dambudziko ratopera iri kana muri kuri kunzi muri kutsvaga mari tsvagai mari musingatauri naye ngataure natete ikoko tete zvinhu zvazodai asi mudzimai uyo anofanira kuzosunungukawo kutanga kusapota mwana uyo kuziva kuti mwana wemurume wangu izvozvi zvahambo kana mukamuti ndipo $2 chero naye anoramba akaisungirira paZambia haambofari kuti pamwe ndikutongochengeta mari iri kungoenda nenyika hani mukuzviona imi muri kugona kutadza kudya mazai panapa but muri kuchengeta umwe mwana asiri wenyu asi kana maakuziva mese zvinenge zvinewo zvakanaka kuti mwana wedu ngatimuchengetei enda haisi mhosva kuita mwana musango handi mega matanga zvagara kuvarume vakawanda zvinotodini zvinowanika pachirume zviya hazvisekanwe kunzi hanzi aita mwana musango hazvitombosekanwe zvinhu zvagara zvitoriko munyika saka chazvinongoda kungowirirana nemudzimai wamuinaye zvinhu zvotofamba zvakanaka mune chekutaura here chekupedzisira satabva panapa inongohamba nawo chekutaura chakanyanya asi ndoti mandidzidzisa zvokuita dani way forward ndichangobatawo tete sekutaura kwamaita ndabva kuna tete uyu ndobva ndaiti soon as vangova necommunication natete ndobva ndaisa x ndokansela then
any information ndenda kunzwa kubva kuna tete. Alright. Saka hamaita basa. Aiwa, ndinotenda. Mainini mune chekutaura here ndisati ndabva pana? Ine nangu chekutaura ndingati ndinacho. Asi nyaya yangu inongoramba iri ipapo pekuti mwana ngaende ku DNA test. Ndo panopererawo nyaya dzese. Ndizvozvo. Plus zvokunzi mwana anotogona kusapota ari futi kwaari kokoka. Zvogona kusatoshanda futi. Mwana anogona kuuya, anogona kugara nagogo. Mai baba tawanda variko. Vanokwanisa kugara nemwana. Ndo sapota ari koko futi kana vasiri comfortable kuti agare mumaoko mamai tawanda. Okay. Asi mimi makasununguka ere kugara naye akawanda. Ndiri free. Charo dai kuri kunzi vatoenda ku DNA test nhasi mwana anzi ndewavo ari kutokwidzwa bhazi izvezvi kuuya ndinomugashira. Okay. Mwana wababa tawanda anosiyana natawanda anosiyana nataunga. Ndizvo. Pamwe chete. Chokwadi aiwa ndinotenda nemasoko akanaka. Saka chikumbiro changu ndechekuti vasapedzewo 2 months dzinoteera dzi. Handi uyu mwedzi vati hazvikwanisike. Kutangawo August na September vasina kuenda ku DNA test. Ndakuitawo zvandokwanisa. Tapiwa mwedzi miiri chete, August na September. Asi nchandodozoudika kuitawo zvavanokwanisa ndezvipi? Handiti aiwa zvandiri kureva kuti kana zvandenda kukwanisaka ndezvekuti vatadza kuteerera imimi handiti vada kuti tirambe tichienderera mberi nesocial media ndo zvavari kuda. Ndiri ready zvese kusvika vaprova kuti mwana ndewababa tawanda. Nyaya inobva yapera. Handina nyaya yakanyanyani. Kana kwavari tichitaura tega ndinovaudza kuti mwana angaite ku DNA test ndoziva kuti mwana wenyu zvapera. Asi avadunzisa saka ani mazvinzwa. It's okay. Ndazvinzwa. Teta kutoenda kuri ku Radio Zimbabwe ndonomira ipapo. Ndokuzai ndonokupa mari ye DNA test. Aiwa. Kumuri ya Zimbabwe nokwanisa kundibatsira ofu. Aiwa tapanzwa. Iyo wazvinzwisisa saka kuti dzodzo August na September. November tikuda birthday remwana. Okay. Pamwe ndo pamuchatozoya tichifara nemwana yeye kana ari wawo futi. Okay. Tichipemberera mwana. Anenge aine birthday. Ane gore. Wachitori mudiki? Atori mudiki 7 months. 7 months ungati. Mutaura uyu. Teta kupemberera na. Tiri kupemberera wona sisi wacho. Ngoni ya baba wacho. Ndiwe muna menoti ndeve gore ripi atizoziye zvedu. Ndo vanonyatsoziye. Ndo muna Juni. Kutora kuti atofana vapemberera kapa. Birthday racho ratopfura asiri kutaurwa izvezvi. Ndopamba chitoro birthday. Okay. Aiwa ndinotenda. Aiwa baba wanzwisisa. Imimi wamai wochiregaiwo kuzoita hasha kuna baba ndizve. Handina hasha dzandinovaitira asi chandangotora ndechekuti ndikavhunza vakandivhunza kuti maita wanda semusina kutsvaira mba ndifana kuti hai imimi muchida kuti nditsvaire mumba ndiri kupi handitika handinotsvaira mba because of ndandamboendawo kwandandaenda kana kuti ndandamboperekedzawo someone kana ndiri kurwara hazviiti sehasha izvozvo. Munhu akavhunzwa ngaapindure zvaari kubvunzwa arege kuda kutenderera uzodzoka uzotaura zvebirthday muna July isavhunza muna June. Aiwa bozi munoziya chi vangotoro plus dende vaitira hasha vaizosumudza roko rokundirovera mani makanzwa vanonzwa vanhu vai wakatiza wayewo wapi wakati baba achipando andokatiza hasha awande wakatiza kubva 2021 vachitirwa hasha. Aiwa chinoitika ndechekuti hasha hangu handivaitire ndochokwadi handizeka chatinoita isisu varume manje tine kamwe kakuremekedzwa katinoda. Munoziva zvakafanana nekuti kana imimi muri mukuru kwandiri but muri mukadzi wangu hazvina mhosva kuti muri mukuru kwandiri. Chero uri mukadzi wangu unofanira kutoenda pasi pangu handitika. Saka varume tine kamwe kakuremekedzwa katinoda kekuti kana mukasvika so baba maswera sei chichi muchibvunza zvinhu zvenyu murunyararo musinganyanye kukwidza voice kune murume. Saka murume ukangokwidza voice anenge akufungidzira kuti pamwe wandidherera. Ani mukuzviona? Murume anenge akuti saka uyu munhu uyu ari kundidherera kuti ndine kamiri kadiki here kuti handitaurise here. Muri kuzviona? Saka kune wamwe manyu ndo pamunozongoona ruoko ruya radini manje. Asi dai kuri kunzi mamutombori nemukana ndada kutombonzwisa kuti chinonzi respect chacho chii. Pamwe ndiri kurasika zvande ndichiti ndiri kuvapawo respect ndisingatozwa kuti ndiri kutadza. Aiwa respect. Kozi pane pavakambonditi kana mukazombotiite zvinhu zvenyu mozondibvunza kuti ndiri kugona here vakati ndichazokudzai kana matadza. Asi tozoenderera
Aiwa. Tisiyane inazvo. Aiwa. Ngatodokeza zuwa tikazofamba utsi. Aiwa kana. Chakangokosha ndechekuti respect. Respect haitombobvunzwi. Zvakafanana nekuti mimi mune mwana imini. Mwana wenyu akauya chikudainza nezita renyu munoti imi. Mwana wamakabereka obva auya achitiwe Suzeni. Pane vanhu vese vakagara kudai. Pane vanhu ndenda kunoti andishaura. Ko pasina vanhu. Maybe ochijarira chekuti kumba zvakafana izvezvika. Andishamisike kunzwa tawanda achidedza baba wake nezita. Why? Kumba kwavo vanodedzwa nezita. Alright, aiwa zviri. I think anototi baba tawanda ndini maybe. Maybe na mama wo pamwe pacho but vanotofila comfortable kudedza mwana wake. Aiwa izvozvo. Kana ndikanzwa tawanda achiti baba wake nezita ka. Handifanisi kuti uri kushaira baba wako ndomuroho waka. Aiwa. Ndakutofana kumudzidzisawo. Plus kana zvichinge zviri mumhuri zvakafanana nevarungu ndozvinoita varungu kaizvo. Ini ndakamboshandira varungu big time. Varungu wadainza nemazita evana. Vanodzi Panashe, hi John, Patrick. Hello, how are you? Ani mukuzwa. Vanodainzana nemazita. Saka imi kana chinge rikawo chenyu yekuti mwana wenyu anodainza baba nezita. Izvozvo handifungi kuti zvingaite chi. Zvingaite dambudziko. Ndo zvamunenge mutoriwo. Asi respect kune munhu wemurume mega munotoona kuti murume wangu apa ndiri kumurespecta. Iye ega anofanira kutomwirira kuti mukadzi wangu ari kundirespect. Ko kuchina munomboenda? Munoenda kuchechi? Bozi kuchina kuya kunotibatsira. Kuchechi tinoenda. Asi kana ndiri kunoku handiendi kuchechi. Baba waduti ndiende kuchechi ikoko. Saka chechi ipi munoona mizenda chechi? Chechi iyo tatomboenda tese. Isusu zvechechi tinotoita. Vanhu vanotoya veJehovah's Witness like magara tikatoisha panapa. Tichitodzidza Bhaibheri dzemumba idzi totodzidza futi tiri vanhu ivavo. Vanotombokoko kungoti vanozongopesanawo ma-hours acho. Dzimwe nguva vanomboti kuno vamwe vacho vanomboti kupraze vachiendawo kunoona mama kwangu vachitaura. Asi kuchechi aiwa zviri zvekuenda zvafana kuti kuchechi kwacho kwavanenge vachienda china chamuri kutaura vanokunonzivo ndo vanolidha china kuchechi kwacho kwavada kuenda china chacho chinolidhwa sei kuchechi kwacho ndikasaramba ere kuti dai mambo garawo apa vakunyeba zvaona muende kuchechi unolidha china ora tikuti sisi wari kutodzidziswawo iwo wari kudzidzisa nekuti kuchechi kwacho kuchina chacho chinomboitwa vanhu vanouya kuchina volidha china because ndo good members namba inenge iriso asi dai kuri kunzi kune zvinhu zvacho zvakati jekeka aiwa vaienda uye munhu akaendawo kuchechi handiti kuti munhu anoenda kuchechi sekutaura kwamuroita kuti china chinobatsira totasira machanges handiti like inini pandikatanga kuenda kuchechi inini ndaiita zvekudhakwa handiti but ndakasvika pakusiya handiti ndandiri munhu anga ane hasha dzakanyanyisawo ndakasvikawo pakuti zvichiita zvichana handiti saka ndozvatei tichitasirawo kuti munhu simanje ava havatodhakwi handiti havanwi havaite saka kuti kuone chavari chitomboti vaenda kuchechi vane tageti yekuchinja tingati vanonochinjei nekuti ivo vari kuti havana dambudziko ka handiti saka ndobva vanozosvika pakunzikidza ichina indoramba aiwa ngavagara aiwa hakuna munhu asina dambudziko ivo ane dambudziko ravo imi mune dambudziko renyu saka munhu wese patinenge takatogara paya umwe neumwe ane dambudziko rani ane dambudziko rake saka imimi mainini baba wari kuita ngewari kuita kakungotsutsumwa ngoti respect chete alright saka imimi pa respect apa handisi kuramba because kutobvira 2021 watambotaura nezvake pavakatanga kurova pacho vakatanzi havana respect handiti kutaura imimi ndozobvunzawo kuti maybe ini ndini ndisina respect zveshuwa handiti chindibatsirewo kandizive kuti pasina respect ndepapi because pese pavanorova vanozongopesera vati havana respect saka kana mukasazotaura respect yacho aiwa ngavamboitaura izvezvi kuti respect yandiri kureva ndeyekuti vambonditirawo ichi neichi kana kuti respect yandoda ndeyekuti havasi kunditirawo izvi neizvi ndonzwisa because pese pavanozongotaura the end inozongopesera iri kuti havana respect aiwa ane mambonzwa pandataura paya kuti sisu tiri vanhu vevarume
pamwe pacho kutoti iwo wachitotaura mukatowakwidzira voice munenge matowadzikisira. Alright, pari pa voice papo kuti titaure tichidai so. Ini ndambotaura pakutanga ndikati dai kuri kunzi vanga vari open nenyaya yavo iyi. Ndisina kusvika pakukufonerai. Bwozi vanga vandipindura, ndisina kusvika pakukwidza voice. Zvafanira izvo pamataura ndakwidza voice here. Wai bwozi mama kateerera kuti aiwa, kwete kuti pamwe ndimiwo, amusi mega. Bwozi mamuchiteerera kuti metaonda vari kuti chii, endi nyaya yavo vakamira pakuti chii. Manje ndichitaura naivo kana nemusikana wakapesera vandudza kuti maitawanda ndakanzwa kuti muri kufungidzira kuti tiri kuda kudanana kana kuti tiri kudanana. Handimukona vakatogara vandijaja kudhara ndisati ndavaudza pane nyaya yangu. Saka hatinzwanani, ndenda kuda kutraya kukwidza voice kuti ndinzwe zvandiri kutaura. Kwete kuti mungotora both side renyu muri tu. Handikwanisi kuzwanana. Saka ipapo muri kupaona ipapo kutoti inzwa inini. Pakuti saka alright. Ndikazonyarara vanokwanisa here kundifosa kuti pindurai. Aiwa, munoziva chinoitika chimaitawanda. Chinoitika ndechekuti mukanetsana imi muri tu. Pakati penyu apa pakashaya anokumbira regerero hondo yachaiperi. Ipapo muri right. Bwozi inini wangu. Ipapo ndokwanisa kupupurawo. Handikwanisa kuti nditi baba Tawanda story kana ndichionoti vari wrong. Izvozvo handitokwanisi. Ndozvo vangotokwanisa kutaura kuti Tawanda havagoni kunditi sorry kana chero ndikange vachitaura kuti wrong dzitori kwandiri kuti vati sorry ka. Aiwa zvinotonetsa. Antu vabvuma kuti chokwadi ndo vanga vachiita zvinhu zvakadai so. Manje ndokwanisa kuzonzwisana nawo. Chinonetsa manje ndechekudai Tawanda regai ndikuudze. Isusu tiri vanhu vevarume handitika. Anochengetedza imba kazhinji kacho kana tichinge takagara so mukadzi. Sezvamaita izvi kuti honaiwo uchidambudziko rapinda mumba mangu iri. Toita sekuti tirowe chipfukuto ichi. Handitika mukadzi ava dai menge musina kuti dainza panapa awaisatomboti dainza. Saka imimi nekuda kuchengetedza imba kwenyu kwatinoziva kwemunhu wemudzimai. Ndosaka muchiona vakuru vachiti imba mukadzi. Chamunofanira kuita mukaona kuti umwe wangu tanetsana atsamwa, endai pari moti sorry baba Tawanda zvapera. Alright. Zvatopera murume wangu zvadini? Muchiziva kuti uyu ari wrong. Amudoni ruoko. Ndizvozvo chaizvo. Handimuzviona. Amudoni gumbo kuti mangomuti asori murume wangu zvapera. Makutopfuurira mberi mangwana makuseka. Ende munhu wemukadzi nemunhu wemurume amufaniri kutsamwirana kubva kuseni kusvika manheru. Makagumburisana kubva kuseni kusvika manheru mogorara futi makafuratirana. Ndo zvamunoita kurara futi makafuratirana mabva kuseni makatsamwirana. Inangu kutaura chokwadi. Like kutoti nditozoita hasheni ndichitaura kuseti kwangu ndendatoonototi handitogona kunyanya ndakaramba ndakadzidzvanya hasha dzacho ndendangoti ngadzigobuda hadzo dziite sei dzipere handiti. Saka handitogoni kutoswera ndakatsamwa, handitogoni kupedza zuva. Saka imimi zvandoda kuti muite kubva nhasi mukaona kuti matsamwa handitika kunyangwe awa wasina kukugumburisa muchiziva kuti ndo wari wrong, mukaona matsamwa imimi chingobudaiwo zvenyu mobva mazodzoka hasha dzadini dzapera. Ndizvo kamai. Aiwa zviri right. Kana even inini wacho ndinotoriwo nenguva yekuti kana ndikanetsa ndinombosuduruka but pandodzoka iko ndiniwasi. Aiwa iko ndiniwasi kwavari hazviperi. Ndokunotodzoka ndotega ndinyari zvinongodzoka zvikadaro. Havagoni kuti vaite chinhu chinonzi aiwa chapera. Aiwa ndozvafanana nenyaya iyi ndanchingoramba ndingori kuti alright handisi kuda zvemadhirama alright. Wotozoona kuti nyaya yavo haisi kuda, vari kuda kuti ndingogurira zvinhu parodhi ndosiya mangwana vokondinya futi ndoti asi ndakambokutsiuraika vokondinya zvakadaro hazviperi. Vanongoramba ungori alright. Aiwa nhasi tataura tanzwa ndichadzoka futi. Ndiri kudzoka futi panapa ndoda kudzoka vanhu vachiwirirana. Ndizvozvo. Iyi nyaya yeSouth Africa taipedza ndizvo. Chokwadi. Aiwa thank you very much. Aiwa ndinokutendai nekuti nzwisisawo. Right, muri yeZimbabwe, so thank you very much. Ndo nyaya yatinge tinayo zuva ranhasi. Ndofunga manzwa muri manzwa nyaya yacho. Ngatisanganewo kucomment section tibatsirewo hama dzedu pane vanzwa nyaya, wapeiwo pfungwa dzenyu maonero amunenge muchizviita, asi isisu patasvika ndo pamanzwa patadini patasvika. So thank you very much. Nhasi ndakungotora mukana wekukutendai nekuramba muchiteerera zvirongwa zvatinoita. Tinodaira kuti hama dzedu dzabatsirika. Tichadzoka zvakare muchikamu chechipiri tichiona kuti zvatataura zviri kubuda saizvozvo here
kana kuti moto wemapepa mashoko edu ari kungoenda nemhepo. Saka so thank you very much. Asi ndaizoshuwa kuti taizouya panapa tichitandara, tichigocha, tichinwa, tichifara zvedu, mhuri iyo iyi yakuwirirana, zvinhu zvakufamba zvakanaka. Ngatisangane muzvikamu zvinotevera. Maita basa.